Hello guys, hi guys. Right. Hello guys, hi guys. Hi Laina, Julie, Jules, how are you mamo yo PJ? Zviri sei. Humba Magazalina, Esther Million, zviri sei. Rudo Mukombe, Yeukai Musasa. Tinevimbo chiera, sabona masi uyapila. Peace Mashi, Lillian Duncan, how are you? Sonia Smith, how are you? How are you? Good to see you. Soema Richard, how are you? Maina Ndiemurai Azara. It's Maina Ndiemurai. More blessing. Tabi, Moshi Zinduku, Febi Mandova, Namushi Chindindi. Aiwa. Namushi Chindindi. Aiwa, iri ghosti. Namushi Chindindi. Hakuna zvakadaro ighosti chete. Asi ighosti rekuko kuningi uku kunana mtare uku chipinge uku. Right. Silo Jo, Yesi, Joyce Mrapa, zviri sei Lini Magoronga, how are you? Mwana wambuya sei. Miriam Jacob, zviri kudi Milka Mdzipurwa, Yesi Yanga, Rudo Mukombe Jaya, zviri sei. Si Maposa, uri sei Esther Kamangira, Tuli Moyo, Phyllis Felicitas Mutamba, how are you? Mildred Johnny, zviri sei Mai Moyo, zviri sei Primrose Plantia, Rudoma Kombe, Caroline Dlamini, Alfred Takawira, Chennai Gwababa, Tatenda Molinox, how are you, young sister? My Crystal Naliem, how are you, beautiful? Esther Siwawa, zviri sei Annabelle Matsika, happy birthday, Annabelle. Guys, ndibasirewo kuti happy birthday kuna mudhari ushu. This girl is birthdaying today. Guys, ngati mushowewo my love nema likes guys ari kubirthday. Kune vese vari kubirthday nasi, vese vari kubirthday munasi. We just want to say happy birthday to you guys. Antika, may the Lord open doors for you 2022. Let it be a better year. Antika, for you guys than this year. Vese vari kubirthday nasi. Please, mwari ngakurote zvakanaka. Antika, yes mai kupa kunashe. So happy birthday Annabelle. Happy birthday Lillian Rose ndeipi Mtilis Bell ndeipi bedwe ipaye umwana uyo Annabelle Matika, my love nema likes to just show appreciation nekungotipo Lois Mavada Saru Mupinyuri kuti aiwa tinokuda wakadaro and yeah, happy birthday, right? Happy birthday, Beyonce Kelly watching from Cape Town. Oh, thank you, Cape Town. Thank you, Kappa. Thank you, Kappa. Thank you. What's your birthday? Happy birthday, guys. Happy birthday. What's your birthday? Hey. 2022 days zvango kuitrai zvakanaka kudarika 2021 zvingozaruka zvamuri kungozvishuwa zvomwoyo wenyu zvingopaduka so zvingozaruka so pachikuru customer yangu Annabelle customer yangu yemafuta chakatenga mafuta chimwana ichi manje so but skin yandazoona manje yo iwe mwana iwe futa ita uchidzora mwana iwe ita uchidzora futa
kaona skin iri kuglowa yemwana uyu skin iri kuglowa skin yemwana uyu akatenga mafuta haana kana mwedzi usati wakwana but zvandaona aiwa rakubvuma futa mai mwana rambai makatsika chepakati futa rakubvuma rambai makatsika chepakati aiwa ndaona zveshiwa kuti zviri kufamba right. Muri sei Madiaries Pamolin Chinake. Muri sei guys, I hope you had a fabulous weekend. Guys, mese salibonani ninjani tumelama degwana budhi guys. Muri sei guys, muri sei mese muri sei. I hope mese muri vapenyu ende mese muri this Francina mese muri right. Katika continue ninya yedu takasiya panzira ndichi vamwe vaida kufona that day but takatadza kuti tifone asi guys tisatapinda munya yedu yanasi ishi regai ndimbotanga ndine mubvunzo muviri yandoda kuti tipindure guys nyaya iyi yasora ichinetsa zuva ranhasi ndoda kuhwawo pfungwa dzenyu mimi kuti mukuti chii vanomaona panyaya ishi right asi tisatapinda ipapo guys pane chikoro kune vana vari kutsvaga nzvimbo mozati guys zvaoma kwai hakuchina mapemiti after gore ende ini ndikutsvaga kuti zviri kufamba sei because vakati mapemiti aya vanachapiwa egore asi vakanyarira kuti zimai mwana vanhu vari kuapply kupi hapana kwamboti kuchinga kuapply ucho zviri kufamba sei vamwe vakutoziva notification from the bank kuti kwanzi tipe uyu yenyu mapemiti manyuwa or mabank accounts akuvharwa ucho kuti zviri kumbofamba sei kuomafacebook saka vane vana vezvikoro vaya vanga vachipinda chikoro handimaona muno zvichinogona kutoaffectika kaishi even kuchikoro handizivi asi guys kana muri kuda kuti esenzeni nyapila wena unjani kana muri kutsvaga kune chikoro chatinacho chavamwe vedu guys chiboarding school yakavhurwa muno handika ivo unoendesa mwana wako kuchikoro havakubvunzi zvemapepa iko zvino vanotokupa tsamba dzokuti ubatsirikane kuti ukwanise noapply study permit yemwana mazimba vana vakawanda vemazimba vari kuenda chikoro vasina mastudy permit guys anomaona havana mastudy permit saka ndo mukana uyo kuutilize iboarding school handiti kana you can take mwana wako kuchikoro achiafforda unokwanisa mwana wako kuchikoro ikoko inotangira kubva pagrade 1 kusvikira pagrade 12 handitika ende chikoro ichi chinyuwani saka pasati pavanhu vakawanda zvokuti iwe unogona kuti waendesa mwana wako ticha anenge achine access ekuita one-on-one nemwana vanoti ndakapaenda pachikoro guys ndakapasvika ndikafarira kuonawo zvandakaonawo mibhedhawo panovata vana pavanogeza nepachikafu chavanodya menyu yandakaonawo kana zvinhu zvavanodya everyday aiwa ndakaona zvakarongeka ini plus chikoro ichi chiri musango chokuti chiri padhuze nechikoro chemabhuru chevarungu ichi icho chiri apapa icho chemasimba chedu ichi chine vanhu vekumalawi vekuzambia vana varipo South Africans nemaZimbabweans padhuze poitawo chemabhuru chevarungu vari muno handikashongori pati zvakada musango saka chirokasa mwana kuipa hapana kwanobuda achinda ndokuti kwai mwana madrugs kana kuti kudi hapana kwanobuda achinda mwana nevari kudiaspora vaya vari kunesikana nezvikoro zvekuti kumusha kwamusi kugutsikana zvikoro zviri kumusha kana kuti maybe mwana wako kamusiya ine position yekuti vanhu vari kuzviticha mwana wako handimaona hausi kufara pabatigota mwana wako iwe uri kudiaspora uri kutenga chikafu chitumira uri kutumira mari kuti vachengete mwana asi mwana anenge achikudza zvanenge achiudza kuseri handika vana vanotaura guys mozviziva vana vanotaura handika I think it's high time you reconsider take mwana handika woisa ku boarding school uko handi pavanenge vavhara paya chikoro ichi chine bhazi kana mwana achienda kuZimbabwe holiday chine bhazi rachinotora vana vese chinosiya kuairport anenge matenga matiketi enyu endege muri kumhiri kokoko kuti vana vatakurwa nosiya kuairport vomeka sure kuti vasiya vakandwa mundege vaenda kuZimbabwe kuholiday kana vodzoka futi handika vomirigwa futi zvene bhazi paairport vonogara kuchikoro hakuna zvokunzi kwai mwana wazota drug kana kuti mwana wazodii kana kuti kudi hapapindi drug zvandakaona ini hapapindi drug handimazviona so hanzi bheda kuendesa vana vacho kuzimuta gore because 22 chinenge chakachaya handizivi shero ipapo unoona chinozoitika mai ndechekuti kune vamwe vanenge vasingadi kuti vana vavaende kuZimbabwe nokuti kuZimbabwe kwachonawo futi zvikoro muri kungoona zviri kuitika kuZimbabwe ima hamungaudzivi zvekuchikoro zviri kuitika kuZimbabwe muri kungozviona guys handimaona saka mwana achiti mwana wangu kuSouth Africa at least ari nani kune chikafu kune zvese mwana wangu atambure at least ari kuboarding school handiti saka iriko Gelfa handika iriko chikoro chinonzi Gelfa ichi academy handiti guys kana wafunga kuendesa mwana wako koko handiti kubva kuprimary kusvika kusekondary vana vanochengeta zvakanaka pachikoro ipapo handiti just get hold of me just get hold of me ndokupai nhamba dzavo handika motaura navo handiti ndibatei mokupai nhamba dzavo motaura navo handiti moinda hazvinetsi kana maisa vana kunoku imi muri kurega mongopa permission yekuti ini ndoita godmother yevana ndopota nchina nodi kodongorera vana ini ndokupota nchina nona vana anytime kana mangoisa vana venyu ikoko mongoti sisimeni ndiya munona vana handiti indoenda kunoona mwana ndiya munona mwana ndoenda kunoona mwana
Hanimona kwai hanzi kuSweden vapa mapermits andizozivi hangu zveSweden nokuti seda tinotarisa sekunda kuSweden hatidedi handine mazera edu aya mama wako avakeli today chiziye iwe magi munhu yani mazuva achikutsvaga pana pasingakuwani. Mama, did you tell them? I didn't tell her. You can tell her. She's here. Tell her. Tell her. Okay, I'm just seeing her now. Tell her. Okay. Why? You said you want to tell her. And you were telling me that you want to tell her. Okay. No, tell her. She's here. I got a new rabbit. She's telling her mother that she's got a new rabbit. Iwe my doi rabbit yandairamba pano kwai ndiri kuda kuudza kuti ndane new rabbit wave nechimwe chirozi panze apa chinyuwani ndozvauri kuda kuudziwa zvandakwerega kunzi when is she going to come I want to tell her that I've got a new rabbit. You call her after the live and then you tell her that you got a new rabbit. Ne? Let's hope this one is not going to fall into the water again. Ne? And let's hope you keep it there, because if you keep it inside the house it might accidentally fall into the water again and you never know. You see? So keep it outside and you won't have problems. And it won't fall in the water. Right. Saka, guys, ndo nyaya iripo. Antika, chikoro monko ndibata kana mchida. Mutaura madhiracho. Mweli savana. Hanzo chi... Hanzi vashoma jama wani. Atiyo, ena ndiziva hangu zvimape mizvinofamba sei. But you want to chika bondekera iweweka kovana unosara here iwo precious rose wapata beti dzacho aiwa asoko chinonzi Nigeria nekumbwe kwakasiyana anoona iNigeria iyi yaSylvester isiku kwedu kunokwa kuna izvozvo hatina kumbowa izvozvo animaona so chiri kuitika ndechero hanzi welcome back Rabbit family. Iwe ndisiye ini saka chinoitika ndechekudai soona iwe ukasungwa ungausiya vana vako here handi kana ukasungwa chena nevana ndo pane nyaya yacho ka vana masadi bemiti havasungwi zvesho mwana hasungwi asi iwe uchasungwa kana vasungwa vana vanosara vogai handikuona isi tete magume muri sei handikuona pane nyaya yacho tete magume ighosti futiri hanimona ndo pane nyaya yacho futi ipapo handowana iwe uchasungwa kasi vana vazogonosara vega nditi ndo panenge pane nyaya ipapo saka unofanira kuti ugadzirire vana because hazvisika mu2020 chichaitika handi but ina ndisikona zvinovhundutsa zvangu guys makore ese aya maingogara musina mapemiti makamapuwa manje manjani maingogara musina mapemiti mungokontinya alichakontinyuwa munongogara guys iwe chinenge chapo chitika nekashoro unofamba ne20 rand yako muhomwe unofamba neka50 rand yako muhomwe kuitira kuti kana uchinge wasangana navo vanda kutonyorwa noziva kuti mapurisa iko zvine zvakutofara because vakuita mari pose paunga sisina gap remari mapurisa gap remari panga pasisina because vanhu manga nezvimapemiti zvavo izvo zviya hani maona saka iko zvino manje mapurisa akatogumbuka wese iwo zvinopurisa manje ndo pava kunyasa kutopembera kufara saka hapana chinombochinja musanyanya kuvhunduka yenyu hani maona chinochinja hapana ani mazviona chinochinja hapana ani mazviona chingori pano chete nechekuti mogara semagariro amaingodi amaingoita imimi before andi mazviona saka musanyanya kuita zvokupanika panic mode itaishoma hanimona munongogara kana vane nzvimbo dzinenge dzichipisa zidza sana Cape Town nana Joburg handichika famba nezvi20 rand zvako muhomwe famba neka50 rand kako kwakadi kwanenge wakakamura mari yako handichika zvobva zvaita right. So ndo nyaya ndatichaure iyoyo amdika musakangane vari kuda kuedza vana kuchikoro varitsvaga nzvimbo dzevana dzechikoro dzenext year inonzi Gelfa Academy Clarice Munemo chinonzi Gelfa Academy right. So ndo Gelfa Academy Clarice Gelfa Academy ukaenda pamusoro pe caption iripo ndakanyora zita rechikoro right. Nyaya yechi2 guys andoda tichitaurira ndeiyi pane nyaya yasira ichinesa nhasi right. Ndiudze vabereki ndoda kuhwa pfungwa dzenyu handiti mukapinda ndaiwawo samwe nyaya asi ndazoidzeya ndikatoseka ndiri ndoga ndaichinzwa mumotikari andika muredhiyo ndainzwa motikari muredhiyo andika vachitana naro vanhu vachifona vachitwa naro ndikatoda kuiunzawo pano ndimbohwawo inonzi Gelfa Academy Clarice Munemo Gelfa Academy
kwanzi kumabasa makrista kumabasa ndokunenge kwava ne-unfortunate event but kune vamwe varungu vasina basa nemapemiti vanoda sevhisi yemuzimbabweni handikuona pamabasa ndopachaita kahiccup chete ndopachaita pamahiccup panyaya dzemabasa pa kana murungu wako ariyo anoti kwanzi ndoda pemiti handiona but vazhinji vamwe vacho havanei nepemiti vanoda sevhisi dzemazimbabwens handiti imiwo mazimbabwens asikana ngatigare tatsiura ana vasikana nyaya yeruoko yekuba iyi vana madhumbe nyaya yekuba ndo iri kukuporongerai zvimwe ndo imwe nyaya ichakuporongerai zvinhu nyaya yekuti kana maenda kumabasa iyi munonoba handimaona imi munoziva kuti varungu vakawanda vanoda maservices enyu zvemapepa izvi ndeimwe nyaya iyi handimaona havanei nezvemapepa izvi munogona kutaura nawo unopuwa mari kukeshi maoko handimaona unopuwa mari kukeshi maoko mataurirana but chakuita kuti zvine zvichizonyanya kuomesera ndechekuti kune vamwe venyu vanoba handimaona vamwe venyu vanosvika pakutoba kukamura nesefu chaiyo kuinda neomo handimaona kukamura matbags chaiwo oenda nawo antimazviona havana basa nezvemapemiti varungu vakawanda handimaona asi ukaitawo murungu wekuti anenge akuti pemiti it's not the end of the world let me tell you the truth guys kana akunetsa you just move on wonotsvaka kumwe vazhinji havabvunze mapemiti aya handisi chingoshandigwa nevasikana wana handina kana kumbobvira nambobvunza zoti kwai nepassport kana kudii unongoona pasipoti chikupuwawo yo 3.5 iri right zatongobowa vamwe yo 3.5 itori right you start from somewhere unongosiya chingoziva kuti kana wanga uchipuwa mazi 8,000 wabva wangozvidza kuti okay fine ave madark days now wakuguja adjust kalefa wanga uchirarama pa 7,000 8,000 iya wochipindawo kuba 3.5 kunositana newe chete but chikuru zilongo ziri muSouth Africa uri pabasa rako kandi vanenge vari mastay in vazhinji vanenge vari safe chero chikazi chatsviriridza mudzimba vamunenge muri munenge mutori safe because hakuna munhu anomuziva chikunokera kuti ndaya kuzotora munhu pano havapindi mudzimba dzevanhu handimaona saka mukangosiya system yekuba handimaona nyaya yekuba iyi kuba nduwe kuba maantawe evarungu handimaona kutogwa mapicha neembe dzevarungu kutogwa nemapicha neembe dzevarungu modzosera murungu wozokuonai pamastatus kune wakaba kwakaonekwa akachikanda pastatus akanga ama kuti haana kubloka madam handimaona madam akaona embe dzavo dzakapfekwa nyaya dzekupfeka embe imi michingoita tozviziva lorei ndosaka ndati vamwe venyu handamboti vanhu vesenyu vanoba ndati vamwe venyu handamboti vanhu vesenyu ndamboti vanhu vesere nayasikana kana ndati vamwe venyu vanoba kwanzi it's like you're talking to me sisimeli usho uyo mnini wangu atozvibvumira mucomment section uyu kuti it's like you're talking to me uyo atozvibvumira handisi kureva nhema ndozviziva guys ndozviziva kuti vanotora handimaona unoba nehuku chekutora huku mufiriji kubuda akaisa mukati makumba chida kunobika huku handimazviona office I think ukakumbira murungu kuti madam can I have this chicken I want to cook I don't have what to cook for dinner anything to cook for dinner anokupa huku iyoyo ngatisiye nyaya yekuba nokuti zvichatenderera ka wani waunobira yeye akakumusha wanokubata achaudza wepanext door kuti mazimbabwenzi haiti musashandigwe nemanext door uye agoudzwa wake uya ndo mazarira zvinozoita kuti zvinongotanga nevanhu 2 kana nemunhu 1 hamusi mese vanoba handika zvinongotanga nevanhu nemunhu 1 kana vanhu 2 zvinotofamba kuzi kwakutonzi mazimbabwenzi anoba ani mazviona saka ngatisiye nyaya yekuba ngavakutorei vati vaudzane mozati kudhara vaitoti are you from Zimbabwe yes I want a maid from Zim ndozvavaitoita kudhara vaitotaura kuti waitobvunzwa kuti ukatsvaga basa unzi where are you from Zimbabwe yes you are employed vakasabvunza zvakawanda kudhara iko zvino vakutoti are you from Zimbabwe yes no Zimbabwe thieves can go Zimbabwe thieves ndozvavakuita hanimona ngatidzokerei kweko mashure kwavaiti ndichagirei vasikana kuZimbabwe vaitoti tichagirei vana vasikana kuZimbabwe because munoshanda ndochokwadi chiripo kushandai you can work guys hakuna muZimbabwe mashoma maZimbabwe masimbe mashoma hanimona but chirikuru chiri kuitika kuba ruoko guys kune vari kuvaka nema 2,000 chaiwo vari kukora mudzimba ngatigutsikane nezvatinazvo guys handiti kuti ngatidzoserei mbiri iya imi munozviziva kuti maSouth Africans hashandi mudzimba guys munozviziva hanzi inodlapa yakasungirigwa mai ndo zvichakanganisa izvozvo idlai henyu pamakasungirigwa ndochokwadi asi zvichakanganisira vakawanda zvekudlapa makasungirigwa ipapapa zvichakanganisira pakawanda ukakumbira murungu akanongokupa handimaona because chiripo chokuti guys ngatiudzanei chokwadi tisadestroyani handimaona vanhu vemuna havashandi guys mozviziva vanhu vemuna havashandi havapindi mudzimba havashandi kana vakawanda basa remumba ifeja havaklini kunge vaklinira munoita imimi handimaona avaklini sevaklinira munoita imimi ndochokwadi chiripo handimazviona saka imi munozikama moita basa renyu nemoyo wese asiwo vemuno pavanoshanda havabi handimaona vemuno pavanoshanda havagoni basa asi havabi
and havangamboshandi havangambopindi mayadhe vane pride yekuti hatishandi mudzimba saka mabasa aiva kunge ari enyu shuwa imimi motorerwa basa rano kumalawi motorerwa basa nevanhu vekuLesotho nokuti kombetisheni yemabasa emudzimba iri kuLesotho nekuZimbabwe. Mamalawenzi futi ari mudzimba mashoma, malawenzi mazhinji anenge ari mumarestaurant muchichichi because vanhu vari honest vanotrustiwa but naiti dzavaambavha futi vanhu kumalawi anomaona vamwe vacho dzaambavha anditi saka kana mati kuinodla pakasungirirwa idla henyu pamakasungirirwa pachona asi muchazoona kuti muchazonodla maa kuZimbabwe pane pasina pekudla manje kuZimbabwe kuya pane pasina pekudla kuZimbabwe kuya kuya andimazviona saka patirikuzama kuonesana kuti vanhu varambe vari muno munyika like mbiri yedu zvinyanye plus kumagroup emasouth africans guys kwatinoenda uko regai kunotukana navo mani guys musatukana nemasouth africans vasiyai vakadaro chino vakati mazimbabwe munondo wasiyai zvakadaro regai vataure tinochinjana mashoko navo stereki ndo vanosita namba 1 kuti pakaita post yanyu gonomowa kuti ngavainde isinde kunzi maforena ose ivo vanobva vamhanya kuti mazimbabwe makambozvionawo here guys kuti panotaurwa nyaya kuti maforena ngainde panoita kunge mazimbabwe tisoka dziri muno musouth africa makambozviona pakatagwa chinje kunzi kwai maforena mazimbabwe maforena ngainde panotaka kunzi mazimbabwe ungati tistoga hamuna manigerians muno hamuna malawi muno hamuna Lesotho muno hamuna Swaziland kasi unono vanomburisa vanomhanya kuti mazimbabwe pana kuti vangoti maforena ngainde masomalia chaiwo maforeigners machina chaiwo maforeigners kasi hazvikumasita vabudi panobuda ri kuti mazimbabwe ndosati rinobuda nachinyimba kuti ndikunyepa hanimona nekumapeji kwamunoenda gai sere nekunotukanana munotsiga zvimwe zvisina nebasa rese sere nekunopindirana navo regai vataure voga otherwise they are just words man angori mashoko hana zvanobatsira vanongotaura zvina zvinokuchinjai let them talk kuti hatigezi musagwe navo musapindirane navo regai vahumani regai vavukure handiti zvino mukainda kunoti fight navo mukutsiga fire handimaona indangotaurawo ndangoti tionesana handiziviwo kuti ndakanganisa here asi ndangoti tionesana handimaona vanhu vemuno munozviziva kuti vakapiwa basa imimi musi wanokora anombotovafika asingaendi kubasa achimwa mari yake ari pashabhini varungu havadi izvozvo ngatisane nazvo guys ngatingoitai vanhu pane vanhu ngati mukasangana moda kutuka mumakomenti chenu mukutukana nemasasiko mudzorei guys dzorai mumwe wenyu because tikuzama kuti tiite whatever means seredi rimbomira kuramba richimbonzi mazimbabwe kusiya kunzi maforena kunongomanyirwa kunzi mazimbabwe kuti so kune mazimbabwe agoga ndo akazara muno musouth africa naini zvoshota asi ngatingosiyai vakadaro andimaona right nyaya yanga ichinesa ndanzwa nhasi ndeyekudai so guys anditi mubhazi anditika mubhazi makapinda mukadzanga nenhumbu guys yanga inoda kutozvarwa anditi hesi sokonati apinda anga nenhumbu yakaenda kuzvarwa ka ndobva agara pasi mva mapinda mbuya handika chembere yanga yakabata mudonzvo handi chembere robva yasvika mukadzi yanga nenhumbu sumuka ndigare hanimona uye mukadzi ndobva abudisa dumbu rake akati tiza ndine nhumbu yakuda kuzvarwa hanimona taziva kuti ndine nhumbu yakuda kuzvarwa andimazviona saka naimi guys apa yanga yasara idebate iyo nhasi materera ndaseka ndikabayiwa ningi naimi guys aifanwa kusumuka apa ndiani mukadzi ane nhumbu yakuda kuzvarwa aisumuka here kuti mbuya vagare kana kuti mbuya vainge vangosumuka imunopaonawo sei apa munopaonawo sei mukadzi une nhumbu yakuzvarwa yana nemansika yoda kutozvara mbuya ava nemudonzvo vasvika vati sumuka ati aiwa kandei nhumbu saka paifanwa kudi apa ainda akamira ndiani mbuya vende vakamira here uyu wemimba gere kauti wemimba wosumuka mbuya vogara hey yakamira sei guys timboona aseka nhasi ndaiwa nyaya ndikaseka yesi molini saka zvaifanwa kufamba sei apa vanzi mbuya ngavamire aiwa tutaura nyaya yemasiti 2 apa handisi kutaura zvevamwe tutaura nyaya yemasiti 2 haimona yatangawo dhibheti umwe akuti respect the elders umwe ari kuti mbuya ngavakwani ngavafambe vakamira handichimaona wenhumbu ngaasimuke mbuya vemunhu mukuru respect umwe akati nhumbu is not a disability give the old man draw inida ndotogara ane mimba aifanirwa kugara pasi mbuya vanomira vanochinjana first come first serve Vitaura nyaya dzevanhu 2 Primrose
asi kuchembera kusugwara guys. Muri kuti kai muna nemimba kusugwara kuchembera is disability. Kuchembera is disability ka is disability yokuchembera guys. Saka pano mambaseya. Ani mwana ati vakutokweshana mteretika mukomensa chenika. Numbi zone disability. Ko kuchembera disability ere Clarice. Kuchembera disability ere. Ani mwana ati mukomensa chenika machakutoneza. Alright. Yechitunde iyi guys. Yechitunde iyi. Pana baba anditika kuna baba vakachengeta mwana wavo vakaenza kuchikoro andika mwana anga achigona kuchikoro akura ave kuda kuenda kuinvest vanga sina mari vaizvitamburirawo handi vanga vane maproperties avanga vanawo like land mwana kuda kuenda kuinvest nobva vatengesa chi land yaya kuti mwana aende kuuniversity handiti vatengesa land yaya kuti mwana aende kuuniversity handiti mwana ndobva aenda kuuniversity mwana ndobva aita zvakanaka ndobva budirira ndobva wana basa rake rakanaka handiti akutoshanda mwana waya akushanda kudaro mwana akangana baba vaenda kukoti vanofaila complaint andika varikuda mariko 380,000 yekuti vakaendesa mwana weku kuchikoro plus varikuda land yava vakatengesa kuti aende kuchikoro zviri fair zvi guys kana kuti muri kupaona sei baba kudhimanda mari yavo yakuendesa mwana kuchikoro mwana akura basa akangana adidi baba kuti shaka mpe mari yangu yeland ndakatengesa plus ndikuda mari compensation kunza choko kwanakaita nekuti handikangamwa handika 300 and something thousand dollars rands saka panofamba sei apa guys baba vari right here kuti vadhimande mari yavo kumwana ushu kana kuti avasi right vanofanira kungorega zvakadaro baba right here kuenda kunoripota kukoti kuti ndikuda mari yangu ndikuda neland yangu ndakatengesa kuti aende kuchikoro mukati baba anopenga mukati vari right baba iye akakanga baba zvaita sei zviri fair chirere chigokurerawo mukati it's not fair hell no it's his duty as a parent uye anakati is not gonna win that one. I saw the story. Okay, yes it's fair eshinya yevana ava so they can't. Okay, I think yaonekwa vanhu vakawanda havana nyaya baba mwana haana kukumbira kuzvarwa it was responsibility mwana. Okay, hanzi chirere chikokurerawo hanzi baba bho zvekuti ngavatwe mari yavo right baba is right my Ethan ukaona waita mubereki akadai sorry baba vari wrong yes black tax mwana ibenzi vanorora pfungwa baba ibenzi right pfungwa dzatosiyana munoona pfungwa makati baba right mwana right anyway right naida ngoona kungowo pfungwa dzenyu bosi zvambo ndambozvifunga indoga ndawa nyaya ndikati baba right here asiwo mwana akanga baba vachize baba vakasara vasina chinhu vatengesa vatende kuchikoro umukanga baba kuti upenyu hwake huri right baba vari right on the other end asi mwana uyu haana kumbira kusvagwa saka yanga ichindinetsana chega ndimbowo pfungwa dzenyu kuti munonzi kudii right chipinde munyaya yedu yanhasi guys takataura nemusi ichi paya Thursday patakataura Wednesday Thursday patakataura nyaya yeshamwari guys kuti shamwari dzinokwanisa kudestroya munhu anokudestroya ishamwari yako iri padhuze but sometimes kudestroya ukatoita neshamwari zvinokonzerwa nesu isusu handimaona tinenge tamhanya kuenda nodza shamwari everything kunotaura na zvinokonzerwa nesu tinenge tatomhanya kuenda kunotaura nanikikiri
neshamwari tichinovaudza everything zvikazodai shamwari iyo zoda kuenda senge ukaudza shamwari yako naimi tongoti shamwari yako isina murume woenda kuneudza kuti baba vekwangu vasikana vane zigake rakadai mai mwana zigake rakadai rekuti rikakubata zigake roroka ende ndinofuma kusenjwa kuti ndiye shamwari ndakaneta madekusa ndikufara kwanisati kunakigwa uyu shamwari yakudza ina murume andika ichaenda kunohwawo kavagake iroro kunotesta baba vavo ichaenda kunohwawo iroro kuti zviri kufamba sei anditi saka raiti kune vamwe tinoda kuti zvataitigwa neshamwari kuti neshamwari takaitwa sei anditi saka guys inini mubvunzo wangu ndakundovhura malaini kuti vese vakambobhepiwa nemashamwari let's have a lesson here anditi kune vanoti mashamwari akanaka isusu ini neshamwari dzangu guys tiri right hatina zvinhu zvakadaro well good for you guys rambai makadaro anditi but zhinji dzacho shamwari kwezvinezvi are made in Dubai made in China actually kuzhinji yangu ndokwavanenge vachidi kwavanenge vari medikoko saka zvinenge zvaakunetsa yes Primrose animaona zvinenge zvaakunetsa saka ndati inini guys gaitimbonzwa vakadistroywa neshamwari vakatambwa yakapenga neshamwari handiti vakatambwa yakapenga neshamwari handizivi kuti wakaitika kudai guwa raunga kana kuti mama chengetesana masecret muzati pane shamwari guys panoitika zvinhu zvakawanda unogona kuchengeta masecrets ekuchengeterwa masecrets neshamwari and everything ozomanzwa mangwana masecrets adhuka kuna baba kwako handimaona zvichifamba zvakadaro saka nhasi toda dambonzwawo handika there is a lesson to learn per topic e guys there is a lesson yes Jennifer Zambuko there is a lesson to learn anditi panyaya idzi dzemafriends ndofunga maona zvakawanda even kumasocial media munoona zvinhu zvakawanda kuti vanhu vanotandirana chiteki panenge vakonana votanga kuchigujunurana manje panenge vakonana kudai so vanhu votanga kuchigujunurana chako chaiko manje kasipa zvanga zvakanaka vanga vasingarumani kumasure zvanga zvakanaka andimaona saka kana varipo vakatambwa handika yavakatambwa nemafriends chete handisi kuti hama handisi kuti mai kana kuti kudii ndati shamwari strictly mafriends hatimbonzwaiwo nyaya dzenyu kuti zvii zvakaitika fonai henyu handitika hapana munhu anoziva kuti ndiwani uri kufona hapana munhu anoziva kuti ndani ari kufona handiti tizive aiwa mai washingi we are not saying kuti all single ladies ndo zvavanoita handitika but it's as much as we might want to dispute that it's happening out there ask me I'm talking what I know handika zvandoziva even kuseri kuvanhu vari kuchema ndosaka ndauya nelife iyoyi because ndikutotaurira on behalf of vakauya kuseri vazhinji handika shamwari vazhinji vari panapa vakavatigwa nemafriends avo handiti vakavatirwa nemashamwari avo andika ndoyaibata akavata ndifuna ndakambokudzai last week yoyi ndakakuudza ngati pane musikana akanga aronga nabhuroko kuti vari kuenda kubichi andika pakaita mai nini vakanga bva kuzimbabwe vakazomufonera shamwari ikamurasisa ikatungamira kubichi ndikutevera akatungamira instead yekuti shamwari itevere kubichi yakarova shoti katika takayamhanya yaziva kuti uyu abudaka ainda pabasa ravoga vaikomiketa nababa murume weshamwari akeka akabva mhanya negweseri kudai akanowanikwa yamukadzimai nini vakafona ari kuningi akati zvasi kudavira foni yake rikanizokere kumba maini zvavati vari panzira vari kuuya vanga sina kusapointment handi achinosvikopinda mbande make kamo akawana shamwari kurira iri kuchema ikona baba vakatokotamisa munhu kwai dogi staira chai ini kudzwa ndakaditi akatomudza nemuromo wake achichema kuti dogi staira chai chai ndo yakatoona yakatoitwa handimaona baba vari shure musikana akakotama musoro uri pasi handimazviona akaanza ndakana kugona kutaura kana kuti akamira akaona game rese baba pakazotaiso kwana munhu akamira kumashure vakashati vodini haana kutsukana kana simba rakwai kana rekucheme kana kudii akashayiwa akangoramba akafuriza kudai saka rigaitiwe vakaningirira vakaromwa heno pachirongwa manheru anhasi muri raiti here ndiri raiti hanzvati dzimai ningirikiri imwe foni kune foni ita noizi kumashure uko dzimai imwe foni yaha takunzwa yanzvadzi makaitwa seiko neshamwari imi fona ichiwa amen aiwa tiripo hedu hande nenyaya musambosiya kana munyasitenge kubva pakutanga pakupedzisira titori pano apana kwatikumanyira nyasotaura nyaya yenyu makaitwa sei kwenyu dzakaitika munhu ndaingumutora samukoma kuti anosinge
kugarisana tichidai so tichifambidzana mhuri yake nemhuri yangu handitimona saka zvazo unotaura kunzi munhu anokukwadza munhu ari padhuze uchiopena apo no shamwari zvinhu zvangu zvakamira zvakadai handitiona but later when I realized zviyakazvidyota but munhu iye kwandiri angasinganyanyovhura stereki ndinangovhura apo handitimona saka zvakazoitika manje indandiri teacher handitimona ndichishanda pane chimwe chikoro saka iye anga ariwo siniyawo tichawo achishanda kuti kune chimwe chikoro but musame area imomo handitimona saka pakazoitika ndozvokuti takamiswa mabasa paya ini ndakazoita rumbo rakanaka kuti ndakazosipa iye achibhamiswa basa saka ndakaaplya pane chimwe chikoro ndikati iye angamiswa ini ndamiswa kuti ndamiswa kunoko ini ndakabva ndakati ndikoti gori iye akamiswa takaita rumbo rakanaka ndabva ndawana rimwe basa pane chimwe chikoro but gori rangasati rapera saka umwe wangu uyo asati awanawo basa ndakati achienda kwandawana kuya ndinini ndichimbokava gori samukoma ndikati achinda yamukava kuya ndikatofonera vaiva ndikati aina nditakwanisi but pane munhu ari kuita ari kuuya aenda epaya ini ndicho ndasara ndiri kwangu ini kwangu ndokuzoperawo tandaita futi rombo rakanaka ndicho ndaita sefuti ndawana kumwewo futi takaenda kushanda kumwe iye achishanda ari handitimona saka kwaita kwangu kudhuze nekumba manje ini kwandaishanda kwangu uri kure saka ndokutochovha about iye so iye ndobva azonditi shamwari ndida kusiya apapa ndakumboenda samuri ndikati apa pari padhuze apa chirega nditese nditore ofa yacho naiyoyi uchitaura nechi sezvakagara chikuitira makasi matsona handiti ndadzokera kuchikoro kwako yamanje ini ndatosiya kwangu hwana kupfingwa ndatosiya ndatoenda uku sinzi ari kuita seakufa then tagara paya then uyu kwakaenda uku hazvina kuzonofamba mushi achiti adzokazve futi ndakabauda kudzokera here pachinzvimbo chako since taifundisa masubject akaita akafanana zvanzi aiwa haakana ndoita se foni yenyu iri palaud ini ndiri kukunzwai zvakasimba asi vanhu vari kuti kwai foni iyi inenge iri palaud iri palaud foni yenyu bvisei because ini ndanichikunzwai but ndofunga vamwe vasinyanza kunzwai vari kungochema mucomment section vakunzwai handiti sakuru manje ndikati manje ndoita sei manje ndida kufirawo bhedhi kuti ndiri pachinzvimbo chake iye hasina basa saka iye ari kutsvagawo indatsvagawo nekusaidi sezvineiwoyi ndakaita urombo rakanaka ndicho ndawana futi chii umwe wakanditi hauri kuda kubva here pauri papo uye apapa ndikati apa ipapo manje paibhadhara ipapo ndikati ndodii saka nemudzimai akatoti iwo handitumwa kumunzwisana chiregedza iye aende kupi aende kuya kwawawana uku iwe uramba uri papo ndikati no shamwari chena unoona ningi paya atoenda se atonopinda paya apinda paya zvinhu zvakazotanga manje kupera kwegore manje senge kana uri maticha anozaka around this time mune munzizvoni post allocation for next year handiti mona indiri kuona kuti ndandiri magrade 12 handina kuudzwa maresults angu andakaita tone aiwa iyi yanga iri kupera kwegore pakupera staff establishment zvikanzi iwo hausitomubva panapa because tiri kubisa ava 2-3 ava ndikati no zvirigaita after 2 weeks jiki zvachinja iwewe uri kufanira kubva because chikora chisina mari yekubhadhara then inini umwe manje munoziva vemunomu anozonzwawo dzidzi vamwe ndokundizvidza pasai hanzi kumboziva zviri kuitika zvipi zvikanzi ungani wako uyu shamwari yako iyi ikutoita mameeting nerweseri kuti ite se idzoke panapa ndikati that's why zita rangu risipo paya risipo patimetable
because akati sindikaona zita rangu haripo. So zvangoitika unoita ma-meeting, I'm not involved. Chechi uri kuitika. Handiti maona. Saka uyu akazondinyorera nzeve akati aiwa ana utosangana kumamungu nemukuru wedepartment vachiita ma-meeting for next year. Ava vandisawira wangu tati munomunyepera hazvinambodaro. Ini apa ndikuya ndikutaura naye aringonditi vanhu pachikoro varikuti vachiri kundida kwandongoti vari kuda sei iwo ini ndiripochi pachikoro anganditaurire kuti auda kuda sei akudzoka pepe chiki ndashedza kuofisi paya ndazonzi iwewe for next year chikoro chadai apa ndanda kuti munhu yakandiudza uyoya zvakadai ndikati imimi hamukandita se hamukandiudzi with the short notice mufanira kuita se kundipowo notice chingaita secontract yangu ati kwangatorisaina kwangabva kwakutorisaina kuda kutoya pepa saka january manje pakabuda maresults ina ndakanombozwa maresults angu magrade 12 akati handina kuti pressure nazvo bozo yakanzi achakwanisa kuwera enda kukwanisa kucover up to January tendozobva kutanga kwaFebruary handiti mona apa munhu anodouya mutotaura every day mukuita sei apa asikuziva kuti information yakasvika kutano handiti mona apa ndibhururu chaicho kuti tsika nditsikeyo waiti mukafamba mudzana mudzimai wapa vangu wapa vachiwirirana ukabva nezvimwe kuzimbabwe mopapawo ndizvozvo ndozvakaitika kwandiri izvo saka makazodii ini ndangozobva kandobva ndabva paipai ndokuzonzwa nemanyerekupewo nevamwe vamazimba ndobvunza kuti ichokwadi here because I couldn't believe it but zvingaitikawo here izvi shuwa munhu waunenge uchitiwo munhu chaiwo dai so zvingaitikawo here izvi ndeta to realize kuti haidzotori chokwadi badzokera pamabva paposition yenyuya it's like literal akatondibisa chini paposition yangu yaiyi ndokutosara rishi saka ukama hwenyu huri sei manje nawo zvandakazoita manje indangoti still life goes on mwari ndo zvaangati hatina kuda kumushuwa attitude tikadoramba tichitongofambidzana paipayawo but later on ndopanazoti no man hazviite zvanhu zvandokuita izvi because if this person can do this to me it means kuti hapana genuine friendship iripo. Let me just cut my ties ndomiignowawo ndobva zvangu koperawo zvakadaro. Hey, saka varume zvirikowo izvi taikuti kuya zviri kuvakadzi koga isu zvakanyatsoitika kwandiri inini hangu inini personally hazvina kunyanyondibata still because I knew kuti ndandagara ndichida kutongobvawo panhu pacho nepa but the way zvakazoitwa nemunhu wokuti waunenge uchitrasta shamwari zvinhu zvakamira zvakadai handiti maona zvinhu zvakamira zvakadai ende wotozonzwa nedzimwe nyaya futi dzine vanhu vakuuya vachikuudza manje kuti pepe unoziva here pepe ndiye futi kaakazodai akazoda kuti but munhu chaichaiye wepasaidi wanenge ndichitiwo munhu uyu saka ndopanangozudza kuti chinonzi shamwari amen kuda dzaive kukare namadzibaba edu uko zvino ari padhuze ndiye anokumeula ndiye anokuruma zvakasimba saka amene vanenge vachingotera hazviitiki kwakadzi chete nekuvarume ivo vanenge vachiterera uya vachiti because what I have learned actually ndototenda mwari because I have learned a lot kuti in life sometimes zvinhu zvako just be an independent person because vana kuti munhu for support and whatever those are the first people to disappoint you and those are the first people vane information yakanyanya pamusoro pako. Very true, very true. Saka at the end of the day unonotsvaka munhu kure kuti zvese information yakabuda yeti munhu wakaudza iyeye ndiye nyakubuditsa information. Hey, ya zvakaoma. Anyway, hanzvadzi munoza zvinoitika zvinoita kunonzi nevakuru kukava datyika kuriyambudza hanimaona zvinogona kuzoti mari vara zvenyu matokangamanisa zvoka muchazongowaya vangano ndozvazvinoita kazhinji kacho mari vara mozongonzwa dzangano dzake dzakubuda maije kana kutozobuda nethe wrong way the hard way kwaari kuko zvisinei nemi mukati hanimaona because nguva inozongokwana hayo chokwadi ndochingoripo chero chikada 5 years kana 10 years asi nguva inongozokwana ndoshuwa. Anyway, I just hope kuti makazowana henyu kumwe. That was my last because I've moved on and I don't regret anything.
Thank you, hanzvadzi nekushare nyaya yenyu. At least people are listening. It's not me talking. Handika nanchivaudza kunonzi aiwa sisimeli zvikazodai shamwari Bolato. At least vakuzvinzwirawo from an adult male ari kutaurawo kuti ini ndakatoitambwa kubasa guys, gayai kubasa guys. Ndopavanenge pachidla mhuri yako ipapo. Ndopavanenge vakatarisira mhuri yose inenge ichiti baba vari kubasa ipapo. Munhu uyo kudubura bhuru wako waunoseva naye everyday, waunoshare naye problems ako. Zvorwadza asi somewhere. Zvorwadza. Right. People they must just learn to kanongozida kuti munhu ende munhu unongo wakatarisira kuti uyu unoshare unosika uchiudza problems ako ndiye munhu anogona kuita an architect wekuti uwe pasi anditi ndizvozvo. Thank you. Thank you, Hanzvadzi. Thank you very much. Thank you. Yo. Yeah, nice. Nasitavhurigwa musangano nehanzvadzi yedu ndoyavhura musangano ikati yakarumwa neshamwari maimwana bhuru kuvarume ndandichisingavhuzvi kuti kuvarume zvinoitikawo ndoziva kuvakadzi kuvarume ndatoshambisikavo kuti zvinhu zvakadai zvitoriko naye asi kudzidza kauko ndofunga pane wavanga vachitaura naye mucomment section kuvanhu vechirume vatoitawo eye opena kuvanhu vechirume kuti zvinhu zvakadai zvinoitika kana taingofungawo sesu kuti zviri kuvakadzi cheteka nekuvarume hazviriko izvigaisi hanimaona right. Kana aripo mwada kufona please fona itinzwe nyaya anzi munhu akanaka akarara but still anogaya hora akavata kudaro munhu yesi twinje anogaya hora munhu akarara kudaro anotongogaya hora hati mazviona saka munhu anototyisa but munoza ndopata zoti gaisika munhu anofamba anototyisa darika chituna chiri nani guys because chakatofa changove chibhodhi chinyama hachisina basa hanimaona munhu anofamba ari dangerous, very dangerous. Munhu anofamba dangerous, munhu anofamba ndiye munhu anofanwa kutya iyeye munhu wenyama munhu wakamutarisa kudai makanditarisa kudai sogaidzika munofanwa kundikwata kutya kutotya kuti don't trust me, dangerous because munhu akaipa handiti maona. Thank you kudoi raisegaisinzwe vamwe yeleo pachirongwa chekurumwa. Hello Sisimeli. Yes, uri sei muning'ina? Ndiraiti Sisimeli sei? Ndiraiti wakameuliwa here shamwari wakarumwa here? Zvakaitika. Ndakagara ndichiudzwa nevanhu but kana uri musituation unenge usingazvioni. Pane friends yangu yandawirirana nayo Sisimeli. Taiwirirana shoka like tweeting me tichita sei ndikatenga hembe aineka shoka tenga hembe yakafanana nini. Ndikatenga kana mira remumba aineka shoka mira ratenga exactly nekana rakafananirangu. Ndikatenga curtain aineka sure again the same curtain rakatenga rakafanirake. Even I remember the other incident yakachitika ndakatenga kana washing basket akatenga same washing basket akafanirana saka ndine masisters vakawanda ine kumba vaigara vachindiudza kuti friend yako yeka zvanoita zviri too much even uchenjera anga sina murume nandine murume papo uchenjere even murume akanogona kutorera I take it for granted ndakutora serious now kufunga kuti maybe vanhu vanenge vachingotaura or something. Adona mene nechokeke zvaita Adona right liso panofona futi Adona ndofunga nechokeke kamene zvaita kukwari ho right tichimira tadzoke guys fona andizoziviwo yakutaura imamunzwa mwana uyu hanzi ndaiti ndikatenga curtain paushamwari hwavapa ainotenga exactly rakadaro ndikatenga washing basket chairo asi ndida kumubvunza mubvunzo wangu ndouti aizoziva sei washing basket kuti rako rakadai wainomutadza ngadzo kida kumubvunza saka kwanza angotenga iyi yanga ichiri zvokuti ubhuru here kana kuti yanga yacompetition kabisirai munomboziva papo penyu kuna manoita competition newo usingazvizivi munozviziva guys munozviziva kuti kune vamwe vanoita competition newo usingazvizivi kuita competition there's a difference between competition ka nekuve like let's say maybe ndaona late uyu antika akapfeka chinhu chake chakanaka antika maybe ndatochifarira kuti dress rake ndarifarira ndaridawo hanimaona haiwa ndaridawo dress rake rakanaka ndinotenga rangu rakadaro zvinganzi zvakaipa here? We are not friends. Ndangoona chinhu chakanaka pana letu ndarifarira handiti ndariona pariri kutengeswa pakanzi pakaipa here ndiletu kati kana tiri tsika nditsikewo tiri mabest friends hanimaona tiri mabest of friends. Curtain ndatenga rangu wanotengawo rake washing basket ndatenga rangu unotsvakawo exactly rakadaro hanimaona cup ndatengawo yangu unotengawo yakadaro handiti okay kwanzi chakanaka chinokopiwa okay ndokutaura kukuita vamwanzi chakanaka chinokopiwa ndisingazivi paubhuru hwenyu paubest friend hwamunenge muchiita zvinenge sisiri godo here
handizivi because I think kuti ndikaona wa mai washingi uyu handika mai washinga handiti vakapfeka andi aisi best friend yangu ndaona dress rakanaka pavari handika ndarifarira maybe rakainsa wagara ndaridawo ndarifarira ndanotengawo rangu tinganzi kuita jealousy here andivazi she's not my friend ndangovaona adzoka rakaitinzwe hello kola Race. Right. Saka zvakabva zvaitika rimwe gore manje sisimeli tadaiswa manje saka ini murume wangu anga ari drive aisha kudaro paya kundazivei kuti sisipera pandiri kutenga mamira vaiuya kumba kwangu indaisendamba kwavo vaiuya kumba kwangu kozi ndaishasafu house ivo vaita zvekushandisa turums saka kumba pavo panga pakamanikidzana kozi anga nevana vake vakawanda saka zvaichindakarohwa natrack driver wangu paya sisimeli zvakabva zvaitika ndezvekuti murume wangu ndakabirwa foni mufitini ndabirwa foni vasawira wangu abva yakomba ndikatora foni yasawira vangu ndafonera murume wangu chimuda because aifanira kuenda naye kuzambia murume wangu saka ndabirwa foni rimtown asawira vangu vayakomba ndatora foni yavo ndakufonera murume wangu ndafona ndakangana kuti asekuti ndika namba asawira phone number asawira kwakuti watora phone number iya vakuenda kumba ndaisaziva kuti musoro bhangu ihurewo vakuenda kumba vakunotaura namusoro bhangu sisimeli vanototaura vanhu vawirirana murume wakafanira kuuya tora kubva aibva kusouth africa tichiende kuzambia tese saka aifanira kundifonera aku bait bridge ndobva ndagadzirira ini kwarari anditi paipai nditaita sei munhu indabirwa akafona ndina foni ndakufanira kuti ndite fasta nditenge imwe foni vasaura vangu vaenda kumba kwavo vatotaura nemurume wangu ndiwo murume wangu nohurewo akukandira chibhebhi but aimuudza kuti shamwari yangu endaisisa tinowirirana anditi shamwari yangu yange isina murume anditi ndaita sei paya ndakumbira kuti mangwana ndizopinda mutauro kutenga foni anditi vasaura vaenda kumba kwavo vaenda kumba vakunonyengana nemurume wangu paya pano murume wangu ndiyakatanga nokuti ndiyakatanga I don't know tinozotochuta vakanyengana vakabvumana padoti ndizotora sisimeli ndakanonoka kupinda mutauni I think around 10 zemakufeni sisimeli ndapinda mutauni around 10 zemakufeni chinotenga foni zota line sim swap kuti nditigadzire line rangu I think zvakazoita around 12 ndopa zvakazoita kuti ndane foni yangu yakufunction around 12 sisimeli murume wangu akatopinda mara vasawira vatoenda musangana nemurume wangu sisimeli saka aino pavanopaka pachona panopaka murume wangu vanosvika achipaka achita like muharare aizozotora kumba ndaiziva panopaka sisimeli I don't know chichakaitika nepandaenda ikoko street guess what ndakaona rori chimeli masikati machina ndakatonge ndisiri kuzvibhiliva rori chini ichisheka kuti vanhu vakarara iwe ukureva kuti chimuso cherori chaitamba kudai chiso cherori iwe rori chaitamba rori iwe uchatinyembera iwe rori unoiziva iwe mubvunzi vakadzi vematrack vanozviziva network yake yatiza mazviwa here guys kwanzi rori esine chinanga kwai rori sheshe yaitamba rori yaitamba maimwana pakarohwa basa maimwana pairohwa mboko maimwana imi rori munoiziva rori aiwa dzoka munin'ina pese nyai tinetsowa kwai rori yaisheka kudaiwo rori wakasara kararama musikana ye9 kutambisa rori chaiyo kwai vanhu vekumatrack drivers vakadzi matrack driver munyai munoiziva ende futi hei dzinotamba simberi musoro wayo naiwa musoro werori unotamba iye azoti rori musoro ini ndiri kuhwisisa hangu ndikuda kukusese hangu ndiri kuhwisisa hangu sensi yake kuti ari kuti musoro werori ndiri kuhwisisa izvozvo handikuti iye azoti rori ndisakaita kuti aiwa rori haitambi rori imita aiwa ngadzoki maimi rori kanimufonere bheki network yake inongotisa usina basa Sure, Kelvin, sure. It will end in tears. My friends are here. Hey, Ande, saka rori chitamba yedu vawadi.
network yemununa uyu futi. Irikoti reconnecting network yakadhakwa. Zvino handina mari ndenda mufonera direct. Alright, uchafona kana yauya. Uyu mwana uyu anza ndisi kuona page sisimeli ndosaka ndabvunza ndokumbira mutasiro wenda kablockwa handizi kuti nemhaka yeaisa message nhasi munin'ina wakablokwa because wakati unenge uchishandisa ghost chituka saka original account yako plus ghost both are blocked. Uyu mwana uyu hanza ndisi kusi makadi yenyu simeli asa muchaiti ma live amuna kuti ma live eri nhasi something is wrong happened to the page handisi kuona page sisimeli ndosaka ndabvunza ndokumbira mutasiro pamwe ndakablockwa handizivi nhasi ndatiregai ndione ma live handisina kuona ana freeman nekurumwa neshamwari pa page handisi kuiona. Hello chinzima imwe phone call. Yes, kola. Pachirongwa chekurumwa. Hello. Makarumwe. Yes, hello. Welcome pachirongwa chekurumwa. Ndiri right, uri sei? Shamwari baba muzvitiro neshamwari yangu. Ndine mukadzi wandakwirana naye. Friend chingosheyo everything. Hello. Takateerera mbei. Saka mukadzi uyu pesi paanenge ari kumba kwangu mune kuti aingochiva. Hold on kola, hold on. Shelter, new maprivilege atakapiwa nazuka iko zvino. Kana tikakubloka iwewe neghost rako even account yako uchavhura padiaries aufa wakauya. New maprivilege atakapiwa nazuka iko last week iwewe tikabvira inotokupa option yekuti do you want even the new account when she opens the new account not to see your page tochobaya yes chero kavhura maghost 20 diaries aufa wakaiona tikatobloka ghost rako kana original account yako iri papa zvinoenda zvese handiona chero kwazama kunovhura imwe account hauoni diaries ndo zvakaiswa nazuka zvinyuwani zviripo saka pane vakatoti one day vakati vakainda ipapa pauchiona zvakadai right handekola mukadzi ndawirirana naye singaiti saka mune kuti pese panenge pana abhero ane angori pamba ainini apo ndasingatombozive kuti munhu uyu vari kutodanana naabhero saka vanhu vese vaitozviziva ini ndandisingambozvizivi ndichitomurambira ndichitomudza vanhu vakutokutini iwododa nemurume wangu achitoti vanhu vanopenga sisimeli mafriends aya akazoti ndazozvibata vakazoita munhu wani akazongoya akandiudza nyaya yese zvairi unozorora sisimeli chii chakanga chaitika zorova munhu wakarova munhu bhangu aidriva matraki aita system yekuti paanenge achifamba nabhangu nematraki ainyepera murume kuti ndawana sei ini odzokoti 1 week vari vese murodhi odzokoti basa rapera saka pakazoitawo friend yake yakazoitawo jealous kuti mukadzi uya kunochengetwa kuye unomuti friend ndeyakazonduza nyaya yese kuti vantogara vese vachitofamba wese mutraki ndakangotsvaga timbu rangu sisimeli ndikangomusvikira pamba nemurume wake ndakakwadza munhu sisimeli iwe shamwari yako iwewe shamwari yako ndoyanga ifamba negonyeti nemurume wako pacape town apa achinyepera murume kuti ndawana basa stay in ivo vanenge vari vese apa mukadzi wemunhu ari mukadzi wemunhu saka ndakazongodhiniwa sisimeli ndikanomupedzera pamberi pemurume ndikasiya ndagozvongora munhu mafriends especially muno mucape town aiwa mafriends maya sisimeli saka nemurume wake munhu yavachiri vese aiwa imba yakatoparara ko yako imba yakatoparara na bhangu wangu bhangu womunhu anga nesitara yake zvakazongomuwanawo zvisineiwo akazongoshaya yake but angarwarwadza sisimeli iwe akashaya bhangu wako akazoshaya bhangu akazenge atora mukadzi wemunhu bhangu aita basa redriva matraki saka akazenge atora mukadzi wemunhu mukadzi kwetizisa mukadzi wemunhu nevana havenoka vakanogara
bangwa bagadziwa nemurume wacho ndatongoisiri kusimeli akazouraiwa nemurume womukadzi uyu akakanganiswa ngakuiweya mentally disabled iwo ngwasiwa anga ayogara nemukadzi uyu anga asingasauyi anga kutogara nemukadzi yeye murume mukadzi uyu akatouya akatonditi handi tinogara tese yamhuri ngachingoswapa ndatora mukadzi wangu ndangotora iwe ndikataiwa handite izvozvo kana ndichatsvaga wangu chatsvaga wangu ndizvarini zvinainina sisipeli zvatone I think 5 years zvaitika saka bhangu kanofira kumba kumba negirlfriend sisipeli zvakaoma kani sisipeli but it's life ya zvakaoma munin'ina ende zvakakuoma ende sori hako ufunge kuitwa widon uri mwana mudiki kudai so neshamwari naiwe aiwa mafriends agara dangerous especially muno mucape town sisipeli aiwa mafriends muno mucape town zvatori wese muno hey saka iwe pokadzachizeko zvino wakungoflya wega nditi aiwa mwari vanongokupa munyaradzi sisipeli havazokushairawo munyaradzi wosa wakazowana umwe munyaradzi anditi ndamunyaradzi but hatigari tese handine vana vangu yanenge achimboenda muchadaurorwere sisipeli aiwa bodo aiwa munogoda kuzorogwa zvenyu kuti bhangu yanga ziramba chingove single kusvika rini sisipeli ngambogara ndichada mastress anomanonetsa ari single here bhangu wacho sisipeli aiwa yastori rimwe zuva nemukadzi nemukadzi wake chete mapindiro akaita atotiudza nda nemukadzi but anyway handizivi hangu zviri kuitika ikoko but at least as long as ezvezvo ndiwakatakura bhodhi yabhangu iyi kuindisa kumusha sisipeli hai it's a long story ndichazokufonera ndizombowe palive nenyaya yangu zvangu because auya nenyaya chakubate ndibate uye nenyaya itinyatsanzwa kuti zvakafamba sei ndinyatsondibata oraiti munin'ina waita hako oraiti maita basa musumura rebho oraiti munin'ina wangu reora rebho pakiptani pakaipapa right twadzoka pachirongwa chekurumwa hande nenyaya yagonyeti raitamba-tamba rikazodii ndakangomirira kungope kutamba-tamba negonyeti apa ndaiona kuti ndaiona network kuti iri kungobhaiza-bhaiza kutamba-tamba gonyeti simeli saka vakaita ndiseiseekaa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 ndakambojambira maseksi ndichipinda mukati megonyeti ndikawana vanhu vari pamusoro umwe ari pazasi sisimeli ndakangosvika angari pamusoro ndiani igomudhinda ndakatoti mukadhinda mukadzi egonondrova mukadzi because shamwari yangu yainga iri ndafu monya saka vandakadira munhu saka hapana zvanomboita sisimeli ndakarova munhu akashanda sisimeli vanhu vakaungana ndichirova pakune pamasosha takaimautafosa nakomoni pazi yandofunga paia mashasata sisimeli ndakarova machizwa ndakadhinda ndikadhinda sisimeli ndikapedza kandabuda kandinofamba kwedu sisimeli ndabva ndaudza vanhu nezvekundomamiriro akaita nyaya so bhangu adaisiwa sisimeli guess what sisimeli bhangu nebhesipeli yako vakaroorana umenye pai imadzako iwe saka paukawana angari pamusoro ari pamusoro neanga ari pasi ndiani bhangu angari pamusoro kati musikana nyanga ari pamusoro imagine vanhu vakararisa vari kuitira zvavari kuitana vakarara mukadzi pamusoro murume pasi infect mukadzi pamusoro ndakasvika ndichipinda pakati pavo sisimeli ndiri ndega imagine handisina kana backup yandinayo apa vanga vasina kukiya dho vanga vasina kukiya dho maskati maskati machena iwe kwati vaitoita namaskati chaiwo kana iyo nyeri yacho dei masikati machena iwe murori saka iwe oraiti wasiya paipai warovana nevanhu wasiya vakashama wabuda waenda kumba bhangu akazoteera kumba
because tanga tisina mwana na bambuzo tisina mwana mwana akabata matsaka vachinta advantage kuti at least andira mwana saka ndakurwa pasi alright saka iwe ndo waenda nobva wasara chikontinue ndozororana avana kontinya kuti musikana akabvateka baptiza avana kontinya semudero ndakafonzwa after some years kuti varorara which means vakasara vakakontinue relationship yavo zisinei avana I don't know vakakontinue that day because ndakarova mukadzi weka aigona kundikitisa aikurova kana ari munyara ngokugarira pamusoro apa waifa chaivo akatombotenderera mukamaona around 2017 akatendera mapictures iwawo ndichidina mai mwana ndakamurova murume mapictures ekumbotenderera munhu achinzi ari kurova girlfriend yawani kwakarira nemurume mugonyeti ndakarova ndiwe asiwe ndiwe wamavhidhiyo yekutenderera aya ndakarova kakusimeli mnongodzwa ndakapinda hey saka kubva pakwaguma neshamwari yawo unazomboiona kubva kusvikana nhasi ndakaiona kudaigara mara imutenduka ndakaiona kutoiona but kuti friendship wangu naye ndakabva ndaukati iye murume wacho ndakadandoramba kati murume andichada but akaramba achingonyenga kuti ndiri kukuda chinga ndidzokera nechichi vandandoramba vhidhiyo yakatenderera guys vhidhiyo yakatenderera zveshuwa vhidhiyo yakatenderera zvemashuwa ndabva ndatonyatsoiziva vhidhiyo yacho yakatenderera zveshuwa ngoti handichina hameno kana nayo asi yakatenderera vhidhiyo wadona futi network yake runetsa vhidhiyo yakatenderera zvo ndabva ndatopaatotaura nyekuti mukadzi wekumagonyeti airova ndabva ndatoiziva nyaya yacho ndabva ndatoiziva yakatenderera mazuva ekunana mvenge aya yakatenderera ningikiri vhidhiyo iyoyo adonha regai kana adzoka ndichati atipe vhidhiyo kana achinayo vanozobudawo musagara uzipadeta kunoti unoramba uri musaga here one day or the other hanzisimeli mazuva ekumvenge shelter mavhidhiyo ese ndokwaisvikira wakangano ndokwaisvikira ndotoiziva ndakaiona vhidhiyo inotoiziva yesi munyaradzi shamwari uri sekoyo munyaradzi mari yangu yawakatinosa kupepa liripi nawe iwe handadziwe usada kutamba nenyu chitinyepera ndiri munhu mukuru shosho unganyepera mbuya wakadai haunyari naye munya haunyari ndabva ndaiziva guys nyaya iyoyo ende zvakaoma zvakaoma mashamwari aya hamaionaka chibichaldo guys chibichaldo chibichocho chibichani chamoda ichi muri mudzimba ichi ndida kuya netopiki yacho one day kuchibichaldo kana wada zvechibichocho guys chisiya murume wonaye uchinotsvaka murume ukondoita chibichocho chako zvakanaka hapana nombokubvunza hanimona iye kuzoti unomwe murume kumba iyi woda kunoita chibichocho chinohura nevarume vemashamwari ameno guys ameno sezvo muchiti mazano shiri dzakabvuta rekeni amen asi ndonga muchiti kwaya shiri dzakabvutawo rekeni hatizivi right vamwe varipo ngavafone tinzwe guys fonai tinzwe vamwe vakarumwa neshamwari fonai tinzwe vamwe vakarumwa neshamwari tinzwe pane wanyora zvekuti kwaya prince mahoma mucomment section aiwawo hanzi prince yaunonzi martin kune nyaya yatouya yake ndondiwari tichamuunza panapa manje manje chikumbozama kutaura naye kuti atikomhe panapa asvike panapa munyatsowa imwe nyaya zvisere hanimona prince mahoma asi zita rake wakadobisa sere kuti si prince mahoma unoi martin chitimba here achitova chitirova ameno zita rake chaichairo kwete rero ramuri kutaurai harisirire aiwa munyaradzi unongondinyepera iwe everyday aiwawo zvangu unonyepa iwe munyaradzi right guys fonai vamwe tinzwe mwana anetse kana ndongoti sisimedi handisi kuona page sisimedi ndigani kumuudza ndichazokudza kwablokwa ndikandimuudza kuti uri kublockview shamwari uri kublockview wakaonekwa uchituka uri kublockview wakaonekwa uchituka kune chimwe group wakaonekwa uchitoti bhomba zvako uchituka samwe musinzirani anzisime ndipewo namba yaprimi nai dash brown unoidi namba yako ndokupa namba yakanzi kuti ndakapiwa namba neni ndoti kudii nai brown dish ndezvebusiness here kana dzezvebusiness ndokupa namba yamanager wake yake personal ndikakupa manje zvinozonetsaka hello pakurumwa uri seikola pakurumwa wakarumwa here ndikudzeo yangu ndakamborumwa nasawira saka zvakaitika ndizvoti inini munhu wangu wandaenda naye uisawira taenda kuchikoro tese so tichigadzira kuya kunyika kwandakazoya kunoko so we're always together because ina ndiri kusiti kwandisingapi nanaenda kubulawayo so
ndasvika ikoko mandasangana naGilbert wangu ndakatomuda mukomana ndamuona ngatori type yangu ndakatoudza Sawira ndikati mukomana uyu kumuona sei because Sawira taiwirirana ina handina sister saka ndakato ese munhu wechikadzi wandotamba naye ndonyanyomuisa padhuze no problem so ndobva akutonditi he's alright sezvo zvekuita sekuti haana basa like he's not all that taenda kumba kwemufeso first time saka because Sawira taigara tiri tese ende chikoro taigona saka tichaenda vakabva vatotisa muklasi yedu tega tiri top vamwe vanhu vasembva vatanga kudzidza vega saka taikurumidza kubuda chikoro ndobva takuenda kumba kwemufesi ndikuona munhu ari kuziva madirection okay well patakaenda the first time ini handisi good nemadirection but patakazodzokera the second time anga akuziva road more than ini ndichomubvunza kuti takafamba neapa achiziva adheri mandasiyana nazvo but anga ari munhu yaiwe kuti anongoti akasangana nemunhu anoti uyu ndinodaurana naye kana ndichakisana naye ende anotozviita but ina asingamujaji naye ngoti tiri vanhu vakuru munhu aita zvaanodi zvaanoda munhu ari almost munhu ari over 20 hapana hazvina basa so vanhu vekumba manje makazens angu nemusikana basa vaigara chingonditi chenjerera shamwari yako chenjerera shamwari yako so vandi akazotaura umwe musi akazosiya mukomana waimbodanana naye ndokutanga kudanana nemukomana anga ari best friend mukomana wangu so that tinogara tiri tese but anga kukomplainawo nemukomana wake manje kuti sei uchindibata uchidai uyu anobatwa zviri nani newake then after a while come to find out kuti akazoenda kumba kuya kuyaindisiko vakanokinditsana vakaita zvavakaita ikoko iye angazonyeperwa manje kuti uyu ndichamuramba ndita sei ndotora iwewe ndorambana nauyu but manje munhu anga asingacharambani neni manje iye bva zvazomubhowa ndopaakabuda musaga kutopopota kuti iwo musikana unoonererwa apa ndokuti munhu tati Masawira akutanga kundituka pakazara vanhu kutanzi iye unofunga kuti unoshandisira nei munhu wacho unoti unodanana naye inini naye takutodanana naye zvikazodii zvikadii kubva ipapo sisi medu kusvika nanhasi ndiri very paranoid handiite zvemafriends murume wangu akazondiroora hapana kana munhu anomuziva kana kumuposta handikwanisi kumuposta kana pai because vanenge vakamirira shamwari dzako dzinenge dzakamirira kundau unozvitekera ipapo ndiri paranoid handitombodi ndakati kumuposta ndopa vanonomuteera kuti hendo yake inonzi chiva gonotanga anotonoudziwa kuti akabvisa nhumbu kana akambobvisa mimba anotonoudziwa kuti akabvisa nhumbu ari musikana ende pamba pangu hapasviki munhu handinotori vanhu vanotoziva vanhu vanototamba neni vanotoziva kuti handiti saka une vanhu vanotamba navo ako kako ndakarwadziwa havawi pano tosangana kwatinosangana toenda kukofi Alright. Asi nemusingaudza nemasecrets enyika kofi kwacho as long as tisingawi pamba pangu ndizvo saka uri kugona izvozvo ndo shamwari for ikoko nekunyika ikoko kwamuri futi dzongoteverera dzidaro futi shamwari ende takangosikwa zvakaipa maso ameni zvangomirawo sei iye wacho akazviita iye wacho takauya sisi pakaipa alright mine thank you very much mwana oida kuchema muzukuru oida kuchema nyarodza mwana alright sharp nekudiaspora zviriko kudiaspora ikoko kudiaspora ikoko zviriko futi zviriko kudiaspora vanhu vanongobvanyirirana futi kudiaspora ende zvakangooma veduwe uyu mwana ari kunetsa kanzi ndichituka imi here hanzi maaccounts angu ose apa haasi kukuonai saka that means Joshua ane maaccounts ake maviri ghost neroro rakainda zvobva zvabviswa kwangobvisa 1 zvese zvobva zvabviswa nasuka right guys varipo moda kufona here tinzwewo nyaya tinzwewo hedu kuti pamashamwari I hope muri kudzidza guys nyaya dzeshamwari idzi anditi I hope muri kudzidza guys handisiri ini vanhu vakutaura nyaya dzavo neshamwari nenyaya dzeshamwari ani muri kunzwa handisiri ini nokuti kune vaimboti mashamwari dzinotofaya isatiregi vachimbotegana umu vachiti sitiri mabhuriro atidi mazano handichavaoni vachitegana saka utonyatsa kuona kuti pane zvakaitika havachategani mazano mumwe nomwana unofuna achitega ndokuzivai gai ndisiri kuzivai vaya vaitega michiti isusu zveshamwari isusu totamba tiri bhoti ndichiti imimi makambonana tamba vari 3 makazvionepi vaitamba vari 3
senge kumasingle ladies uku mira timbotaura kumasingle ladies uku blessing my lord ndeipi kumasingle ladies uku guys kwakaipa kumasingle ladies uku guys mira ndikudzei kumasingle ladies kwakaipa nyaya dzekuti muchingotaura muchingodzana zvimwe zvinhu so nyaya dzekutadza how happy you are in a relationship umwe achinisana newake. Hello umba vakombi maswera sei mushe kanjani imbobo ndikukudzosainoshin bichani but yakatsengwa last week nyaya iyoyi pachitaurwa iyoyi same yanatete alright nyaya yanatete weduwe vanatete tangoitwa vana vasatani ndivamumba tisingakwani hazvisimbori fair nekuti iwo vana vacho vanoyandanzi nevana mai wavo vanenge vamwe vakatokumakawo kudhara varora ava takunyanya vaita kunge tuma little angels. Remember kuti vanoinfluensa vana vavo iwo tete uda kuzosvika uchizondoti mwana hanzanzi yangu rega ndikutiwo chakati rega ndikutaurirawo chakati hazvibudi Mrs. Mary and uyeko zvinezvi nemagariro aita vanhu uyarukoko hautomborina nerelationship nemwana wacho saka unotanga kumurayira pakuti kudini kana uchitomborina kana hautombozivi makuriro ake hautombozivi kuti zviri kufamba sei apa vamwe mai vanenge vatoriwo neattitude yavo wega. Remember varona ava ndivana tete ukumuwo pamwe rinonziwo kuti ndivanani ndivana satani saka pamwe anenge akudzorerwa ukuthi kuna atete wemwana wake kana neniwo saka ndikukumbiro wedu weye kuti vana tete tanyanya kunzi vana tete handisi kuramba kuti iko especially pamwe dzakakura kare umba uri kuona live ipiwe ndikureva iyo age iyo yedu yatawa iyo kumapotipoti mapetiteti tiri takandodaro uri kuona live ipi umba uri kuona live ipi umba ndikuona yekutungana kwavanhu wanga vachinhingirikinwa neshamwari dzanga dzichinhingirikina dzichitorerwa varume neshamwari kwasaka vanotiti vapinza papapa iwe umba aiwa ndaipinza tisimeri nekuti last week yakambotaurwa last week takaita ndisaka ndafunga kuti kutoona iyoyo last week ndizvo ndafunga kuti uri kukomenda last week aiwa mazano ndokubatai palive chaiyo handichadyi chimunyaba mazano ndaakukubatai saka saka ndakati last week ndaida kufona but I think makazokasika kupera hameno zvandakuitika ndikati aiwa anyway hatisi vana vasati unenge uchitodawo vana vahanzadzi dzako stereki asi vana mai wacho vanorumira nenyengera ndidzo dzimwe nguva pamwe inenge ingori shanje chaiye kuti pamwe wowo pamwe hameno munhu munongodza munhu wenyama haungatingarambire wani saka inini nevana vanzangu nangu inini pachangu handina gudo nevana vanzadzi yangu but chinozondoitika ndechekuti handina relationship nevana ava nekuti ini ndiri kuno kwandiri ivo vari kuaustralia kwavari kana kuti vari kunew zealand kana kuti kubritain hauna bai chance yekutaura newanavo handiti hauna nguva yekuita relationship kana kuti mugare pasi kuti zvakudhara chati chiri kumusha zvokuti makandoenda kumusha vese munondosangana kumushana natete ivo zvine zvakusisina saka is very difficult kuti mwana hanzadzi anotanga kuti unoda kunditaurira zvokuita ndiri kuno australia wakambondoona pamwe hausati kana kuti mbomuona hautombozivi asi mune situation iyoyo handiti inde situation yekuti ndine vana hanzadzi yangu ka iko nezvi kana mumwe asati ane 10 mumwe ndokunga 12 here vana ava handisati ndatomboona face to face hanzadzi yenyu yacho iri hanzadzi yangu iri kuamerica saka vana vari kuzimbabwe ona vana ava aiwa anogara nevana vake ukoko kuamerica saka imi mutedza kuenda kunoona vana vanhadzi yenyu kwavanogara ndimurikowo here ikoko aiwa sisimelika chinondoitika ndechekuti pamwe mapepa anenge asati aita saka haukubvumidza kufamba handiti okay kufamba kunonetsa
handisi uye nenyaya dzakazoitika dzecovid ingadai chakandosangana kumusha but nenyaya dzecovid idzi zvakabva zvaramba munana august handiti chichi ndonguva yochitanga kunoona vana amai vacho havasi muzimbabweni saka paunotaura neyako hanzvadzi vana hai aingori uyoma hai handiti saka kana mwana uyu achizinga akura handinobva ndamboita relationship nemwana unotanga uchindomurayira kuti iwe rega ndikutaura kuti chakati mai vacho pachavo vari kuchiita basa iroro inini nevangu pachangwinyira ndatova mai ndatova tete because handingamirire kuti tete vachazoti chakati because ndikatotaurira mwana wangu kuti chakati nechakati anotaura ndiani izvi tiri kuno kwatiri kunoku muona manje saka ndanga ndangoti hangu ndingoti ndozoti ndakudzosera vanhu mumashure but anyway hatisi vanhu vasatani kwete muchifaitirai kuti muzivane nevana vehanzva dzenyu taurai nehanzva dzenyu kusvika yanzwisisa itore vana imboya navo kwamusi komamboti kuti hanzvadzi vangu anenge asingade here isisimeni asi kutoti zvekutora pafoni pamwe zve1 hour kana kuti 30 minutes kana kuti chichi like honestly unobuild a relationship sei ndinoona zviri difficult pamwe I need to put a bit more effort but zvinonetsa nekuti mai vacho havasi muzimbabweni saka kunyange kana vacho mazimbabwenzi varora mazimbabwenzi ndotoda ivo vatori wese manje vatori wese pamwe anenge asingadaki nemwana wake vamwe hamutombovaoni ungoziva kuti uya wekazini yangu uya kune vana varipo but hauna chance nawo saka toitawo sei wedwe isusu vana tete hatina kunyanyoipa zvakadaro please aiwa takunzwai vana tete zvokwadi vana tete vanamboipa guys havana mbonyanya kuipa zvokudaro vana tete munguva vana mai ndimi muri wrong siyai vana tete vacho ukama nevane vanzvadzi dzavo aiwa takunzwai vana tete aiwa muri raita munamboipa varora ndivakatoipa varora ndivakatoipa ndivo Alright, zvakanaka ikola, zvakanaka maumba. Zvakanaka, thank you very much. Okay. Bye bye. Okay, bye. Video vangu vachibatikanawo pamoyo vasikana nenyaya iyi. Mungu vari kubatikanawo pandikiri pamoyo pavo nenyaya yavana. Pane vangu vachida kufona varega ndivafonere back zvandati ndiri kufona back tinzwe. Ndiwo here. Vasina ndifonere mariro. Zvikaitifonera. Hello pakurumwa? Yes. Maswera sei? Mamuka sei? Ameno ikuva iko. Ameno iko. 1 o'clock. Maskati. Alright. Saka toti maswera sei? Pakati peso. Uribo. Mushe zviri sei? Right. Iswakayo. Nyema jamara. Unaenda kumakuva neshamwari saka rimwe gore manje ndinoyo ndiri iko kumadiasporoko sina kutaura kuti nyaya yacho inozikanwa navanhu vakawanda saka ndinoyo ndaita miscarriage vananzi unofa kuenda kunoita DNC saka pamba pataigara papari padhuze nehospital saka ndaingofa kungokwira bhazi rangu within maybe 3 minutes ndatosvika kuhospitari ndoitwa DNC yangu ndoenda kumba saka ndiri pabhasi stop nobva ndaona mukadzi ari kuchema mukadzi uyu mapfekera akaita ende kure kwatiri ndikati is everything okay zvikanzi zviri kupi ndabatwa zvakaipa nehama dzangu chichichi saka inini ndiri kutoda munhu anondibatsira ndikati inzwa kai inini ndiri kuenda kuhospitari zvandiri kuenda kuhospitari iwewe chiita sei mangwana uyo undione adresi yangu ishi vakatora kapiso kupepa kangu karakara adresi nobva ndamupa ini uye pabhazi rangu panaenda mbandanirwa DNC yangu pandadzokera kumba apa ndine murume wangu akanaka iwe ndikutaurira roza murume anonzi akanaka ndiwa munai waidya mukonde wesadza ukamutarisa murume yakazvinakira zvake mama kanonga ndakanonga kujohannesburg ndikati ndinoyo mukadzi uyauya
semusikana anoziva tunda mhanya ndikati enda unoona loya uyu apa woita zvakati mufriji mune makuru mune matumbu makare kudiaspora matumbu kairaswa saka taitotora tisu tisozviti tinenxakumana vakaziva zvo zvinona ndamupa chichi ndikati iwewo hama dzako kana dzisingakure siyana navo unofanwa kupota uchiuya uchidya sadza kumwe iwewe hakuna mazimba achiita nerafu zvakadaro pano chimbomera zvokuseka aiwa ndinga kuseka muchikwai ndaitolambudzana muraidalamukonesa dzakatosa murume wenyu mutipawo zvenamba dzemurume wenyu timubvunze tishiwa here akanaka murume mamitira mapepa kubva kuno kusouth africa kubva kusouth africa kuda neye kwamuri koko zvese ndandaita rai ndo zvadii ndiye paya mukadzi uya atowana mapepa ina handisati ndane mapepa makazomutora kauya kumba kwenyu akagara kumba kwenyu mukadzi uya diti aingaaiya achibuda achienda achiuya achienda ambipa ari kuuya ari kuenda ari kuonawo murume ari akutopedza mukondesa dzakatarisa murume wenyu akatarisa murume wenyu todyiwe mukondo wesadza akamutarisawo murume akati uyu svinga remurume ranga riri svinga chidzimai volume yemefoni dzimai volume yemefoni tinzwe one phone I think ndozvikuitika so ndazomuita sei murume uya zvino ndaenda kuchikoro nditi ndamusiyana ndasiya vanhu vese vari mutauni inini ndakunemwe tauni ndichipota ndichiuya ndichiona murume ndingoenda kuona murume achakwanisa kundifonera hama yemusikana uya wandabatsira uya ndiye akanditi ndiri muround about ndakuda kuuya ndofunga nyaya yanetsa kuti mbara dzaakuuya akakumba iweekend zvakanzi iwe uri kuramba zvokuchiti murume une murume usisina murume akaenda nesista yangu kudhara hauna murume uri kungoyewo zvako uchingovharwo zvako zvinokunzwira tisine kuti hauna utsinye nemunhu but murume hapasina murume akaenda nemunhu amakanonga mukabatsira mukaudza mumba menyu 22 years later no phone call no nothing murume akaenda iwo mukonde wesadza iwoyo mukonde wesadza ndofunga makarwadziwa mukonde wainda ndakarwadzwa handina murume handina friend kusvika pandiri nasini ko murume asana mawana mumwe I don't believe in friends ndakazororwazvo makazororwa kuti mukonde wesadza waenda wangoenda hauzvo ndopa ndakazongororwa ndikati life goes on but ipapo ndakanyatsokuona kuti a friend inokwisira poison aende kumutsvagira maloya kumupa hembe kumupa chii zvese musi wandakakwira mota ndichiti takuenda kuchikoro ndomusi wakandireplace but apa pane murume was to blame also because shamwari yemudzimai wakaifanwa kurespecta iye ubva atotora mukana wekuti rega ndikwire rina neshamwari yemukadzi wangu iwe melewe unombokuziva sikuna saying yekuti hanzi it takes a great man to turn the great offer down nekuti anongonzwo plus handisipo a red hot-blooded man ona mukadzi ane dako rakasvika uku kungoti rega ningoti obva aitirwa chikapa chebenzi achipepetwa ndikutaura chorova sei asi mamusingachigoniwo chikapa chacho chebenzi imi mamusingachigoniwo here chikapa chebenzi ichi ndandisipo imi munenge mamusingachigoniwo imi makakurira kueurope iyoyi makadzidziswa kupinani hai waishuwa vakoma makakurira kueurope ko makanga machidzidziswepi imi toda kudovhura maleseni iyi kuti mudzidze chimbomira kamere iweneni tina nambuya vamwe chete vanodzidzisa kuti murume anobatwa sei
andizoreve kuti handikundwe kuna ndakakundwawo zvawo hazvina mhosva asi maimbosama ndofunga maangokundwawo angari wokundwa kuzimbabwe munushu asi on another note anditi girl code girl code ndopakairasa ipapo pagirl code ndopakairasa ipapo haudaro chero zvoita sei chero zvodii haudaro kufriend yako angari muzimbabwe here munhu haudaro muzimba akakwana anotori family yavo is a very prominent ZANU PF kind of family zvisingamboita zvezvo zvokuti ivo ndo vakatozosarapo vakatounzana as a family chichi. So there you go. But you don't have to blame yourself with anzi chikapa chengwenana chebenzi hapana zvese izvo zveizvo mufunge hapana izvozvo zvese izvo zveizvo murume ndiye anenge achingori stupid chete plus mukadzi uyu angagara story isiri shamwari yenyu imi ndima ingoti ndiri shamwari yangu kwamuri she was not your friend anga katotaimira pamwe kutozofamba kuya kumba kwenye aitovinga yewo mukonde oyo zvino asi mimbondudzai mikonde iyo yamunenge muchiti mikonde inozadzai inenge yakanaka kuzhe inozonakawo inenge yakanakawo here nemburugwa vachikati zvongori zvekuzhe right iwewe ndokuziva ndokutrusta kuti ndikakuti usataura utaura aiwa handitaurira musikurati handisi kutaura here murume angari wekucentral africa varume vekucentral africa vanodzidziswa pakamota ndeyekuti tamba kana waneta uzondiudza kuti ndaneta uchingotamba aiwa unonyepa yoyo mene unonyepa yoyo ngomana aigona ari mukonde kudaro angakaropafadzwa shuwa kupuwa zvose 3 minutes dzenaiwe ndatiti kuti angakaropafadzwa kupuwa zvose shuwa udzose zviri kwauri uchapakura madiro ako iwewe aunogona ndingai makagwadziwa kudadikita okudadikita umburuka umboadimaya umbochika mukondo wesadza wakamboruma chiitika choukoti ndambuko pasimba uya endere mberi sekendra ndiwewe kumusikana aiwa regai makarwadziwa koma aiwa amaimbotadza kugwadziwa regai makarwadziwa shuwa amakarwadziwa nekuti pane chimwe chipo chaunowana chipo chaunopuwa uzive kuti handichachiwani futi andete ndo zvakaitika ipapo aiwa baba wangu aine chipo kumakadii kuenda kunotora munhu wenyu naimini indorenda kunotora munhu I will go and fight tooth and nails I will fight I will go and fight munhu anenge akachigona zvese kudaro I will fight inzwa meli ndinongoda kuzviti handi nzangu unoziva kuti ndakaita lakire umwe dokta wandaiwirirana naye akanditora akati handiti uri kuda kuti mwana wako wasiwa naye uyu aendewe kuyunivhesiti ave nekaupenyu kakanaka ndikati zvikanzi zvino muno ukangoita zvemukongo unoruza zvose ai makabatsirwa inyu nemutemo wekuita kwamamuri mutirikwa kuti no South Africa tatinokida iwe ndasingamboitiki zvinhu ndatinokiya munhu vamwe ndaisingatomboitiki zvinhu zvakadaro munhu ane package yose kudaro kuti outside neinside package outside inside package kungotoregwa kana kutoregwa ndikutaurire aiva akazvinakira aiva akazvinakira wozoti zvakuoti mupackage kupackage uku asi imi vakomashindudzai izvozvi makarooriwa mukasangana nepackage yenyu iyi mukondosedza yakati ndimbonditi mungamuramba nokuti mataurira muri kumita ayaka uyu munhu une zvinhu zvake une package dzake uyu hazvibudi mufunga zvokumanya izvi aiwa ndiri munhu anonamata unoziva kuti munhu akakurwadzisa stereke nyangwe akashama akamira hapana zvaunonzwa unenge usati warwadziwa zvaya zvokuti munhu akurwadzisa chaizvo haumbofa nyangwe zvikadzai unototi hatatenda taona and anyway thank you anditi wadzoka meaning uri kudzoka kuzotaura kuti ndizvozvo ndandiri munhu I was worth it but otherwise anything else would get it. He was
was not worth it. Unoziva kuti chimere. Let me point out something. Bonde ari kupe upenyu. Variko vanofira ndikutaurira nyaya dzebonde. That's what I learned. Unhu chaiwo unoziva kuti let me go back in after faith. Mai vangu vaiva vakavenga murume zvokuti futi zvaiva zvakaoma. Namai vangu takatomboita conflict iri serious. Ndichigara chiti, Mom, why do you hate munhu anokurespecta? Ndichati vaimuona dziri makoko cherutsotsi vaimuona only kuti itsotsi anotemba aisimudza simbi. Hai, mapakeji acho angawandisa oti face oti body oti interior angakatakura munhu. He was a full package. Vaimuziva ndikutaurira vainyatsokudza ndichakutumira package munditumire ndimbomuona aiva ri full package asi mai vangu hated him passionately vachitaura vachiti good will come out of him. And not only that, he isimbi vaigara vachimuti isimbi munhu uya unodla mari dzevakadzi dzekuti vakadzi vakaenda kumashift emasleave-in ochii ndo zvichaitika. Do you know that 22 years later zvese zvaitaurwa namai vangu chokwadi? Aiva ari mukonde aikudyisa mukonde wesadzi wakamutarisa kufesi, mukonde wesadzi wokuti ukuzvambura pambezi, asi productive chaiyo kunyatsokuvaka anga asina rerizanga samaito muchengeta futi ndimi. Not really, nekuti mazuva iwayo patakatanga kuenda kudiaspora kwatakaenda aingobata-batawo zvakachita zvaita inini ndiri kuchikoro, so that was enough. It was enough. Taiwana uye kudya taiita se, but kuva ambitious yekusvika pandiri yezvino ndandinayo anga musingasviki. Pane umwe munhu amuzivi, pane umwe munhu paupenyu anongoya mukati meupenyu hwenyu kuti aze kudzoserai kumashure, amuzvizive wokuti mukaramba muine. Kune umwe munhu ane ndakambozvitaura sekuti kune vamwe vakadzi yandika vekuti murume ari mukomana ari single ari ega, he was doing so well, pano kanorora nemukadzi ega kuita stagnant kumira life haifambi. The same applies nekuvakadzi ari ega, she was doing so fine, so okay, so well. Adedza mumwe munhu mukati meupenyu hwake, uyu particular person wauya mukati meupenyu hwake kuita kunge munhu akaroyiwa zvodzokera kumashure kapana chinenge chafamba kubata mari kudai inobhuruka. Woshiya kuti umwe munhu anenge ane mweya iwoyo paari, hanimaona kune mweya inodzokera kumashure iri mukati mevamwe vanhu. You know what, one of my aunts said that exactly zvauri kutaura. Akati unoziva kuti pane vanhu vanowirirana ropa ravo, so even I don't say that hangu. Inini my motto is pane vanhu vanozviti mapower couple. Pane mumwe pa-two hwenyu pane anofunga madhiri kuzouya anogona kunoapolisha. Unonzwisisa? Manje uyo full package nyangwe dai pakuri kufunga dhiri aiwana nguva yekufunga dhiri iye vakadzi vese vaimudyira mukondo wesadzi. Wanga asina aito zvona chimbochengetwa nevakadzi. And unoziva kuti ukatarisisa varume vanonyenga stereki vaiva makomborero anoenda makomborero. So ndo zvimwe zvinoita kuti nditi I don't miss him. All. Yes, he taught me not to trust friends. But at the same time, he taught me how to appreciate murume wandinaye. Murume wandinaye tinotengesa muriwo ndikutaurira. Tinotoziva kuti 2000 ela atishani. Ukauya neplan yako anokuti at least what happened? But again asimudze simba. Andidya hangu mukonde wesadza ndakamutarira, asi is my best friend. And financially ishamwari chaiya ndoziva kuti ishamwari. So bottom line, going back kushamwari, and stay away from friends. Even your own mother's children vanokuitira jealousy chaiwo. What more unotorwa murume wako, vana vako ndo best friends ako, period. Hakuna uri kuona ukamboteerera nyaya dziri kuitika munonzi dzanamai whatever vari kuitirana makuhwa mazuva aperai. Unoziva kuti majority of the people involved takakura navo kunangire kwavo. Okay. Majority of those people takakura. Ndivapi vari kuita makuhwa? Ndivapi vemakuhwa? Makuhwa vari kuita
makuwa iwe meri kwami asichina hayi mandirasa zveimba matwa yava kuita makuwa mazuva ano viri kuharare vovhunde kuti vapi apa musocial media ivava vachiitira namakuwa ekunge vanhu vachakomita suicide vazhinji vekuavhondeu gava vachinetsaya alright vacho vakakurira kuavhondeu makuriro achakaita navo vachiita makuwa avo ivo vanhu ivava vazhinji they pretend kuti vana vadiki vazhinji they pretend kuti vana vadiki they are not vana vadiki. You can trace history dzavo dzekuputsa dzimba dzevanhu unomutaurira secret nhasi mangwana you are guaranteed that secret munhu wese anenge achiziva neshamwari. okay shamwari ndikutaurire we are mature imvura chete nemaplastic surgery anoita kuti vanhu tirambe tichiti we look 30 we look 20 we are old. But tsika dzamuri kuona dzekuti as friends iwe unofonera friend umudza kuti mwangu kari kundibata hafu ari kundiita zvakati zvozopedzisira zvabuda zvaakutaurwa mumasocial media. Vazhinji if you follow them if you think I'm lying ask vanhu vakakurira muavondel they'll tell you kuti vazhinji vari involved mumakuwa ari kuti ndo dzari dziri tsika dzavo dzemakuwa edzo. So be careful with friends. There's no such thing as hey my friend uzokhala ngeichono okay isusu zvena chembere bye. Hey baba ikola thank you very much wakoma thank you Teremandrasa bijana bali thank you bye mandirasa bijana ndikuti akujoinidza mandirasa bijana pane zvavataura ndikuti akujoinidza kuti mati vemakuwa ari kunetseka vakakurira kuavhondeu vanonyembedzera kuda kuchita vadiki asi vachembere ndikuti akujoinidza vari kuchita vachembera kuchita vana vadiki ndichafunga kuti muri ndiani ari kumboyazotaurika apa alright pakanaka vakoma thank you very much bye bye okay alright ndinyazotraya kujoinidza but ndashaya kuti ndivapi chaivo vanyasotaurwa apa but anyway pamwe vachauya right yeah. Right. Hello. Pachirongwa chekurumwa maswera sei? Taswera maswera usisimeli muliseyo. Aiwa ndiri right inini. Makarumwa here kola. Ndikati ya tinotenda ndikukunzwa. Ini ndakarumwa onesha mumari sisimeli. Ndakambira ndapinda pakati. Kurumwa kokutorwa rumwe chete here. Aiwa kurumwa kune vatombotanga vakatorwa mabasa chaivo chaiva neshamwari kurumwa anditika aiwa tinotenda inini manje yangu yakamira yakadai ndichataura 3 maparts but ari shamwari mumwe chete iye tatanga kutamba neshamwari tazivanaka zvedu zvemugeto kutugwisa ndakufambidzana naye takufambidzana saka munhu aita sisime yekuti yekundiudzawo nyaya dzake nenhamo dzake dzemumba ini ndomuudzawo dzangu ndandine murume wangu nevana 2 iye anga ine mwana 1 ini ndomuudzawo zvanguwo munongoziva zvemumamirii tinosangana nezvakawanda saka inini pakundiudza nyaya dzake paipaiva ndakazenge ndakupota ndakubatikana manje kuti zvaanoitwa negirlfriend yemurume munongoziva kana une murume wako kangonzwa mwe achichema-chemawo zvinongokubata sekunge ndiwazviita ndizvozvo saka takazenge takutenga airtime totenga airtime yedhora tofonera mukadzi uya ari kudanana nemurume wake tichimutuka zvokumutuka zviye kuti iwewe siyana nemurume wemunhu uda kuparadza imba yemunhu uri mharadzi chichichichichi patangozvifungira totora dhora tofona only to find out later sisimeli kuti uyu ndiye angatori small house
inini ndaishandiswa kutuka maiguru vaivaya. Imi pavakatanga kutamba naye musati maziva kuti zvakamira sei, maingoti mukadzi wacho. Ndaitoona murume achitoshedzwa nesigara achinzi baba anhingi zita remwana achoti ndivo baba handiti nyambisiro wababa vakatobudiswa muchifundisi nemukadzi uyu vatori mufundisi nemainda mukadzi wavo chachaindi mai mufundisi wekumethodist uko ndobva vatorwawo nemukadzi uyu ndobva aita small house. Ndadaro paya ndakangozimozeya was young ndakangoti vanangomuregerera ndikati zvinowanikwawo munhu unonge wamboroorwa woramba wozotorege ndito imwe imba anyway singatenderere mberi nekutamba saka zvadaro manje shamwari yangu isisimeli aiwana because aienda kuJoburg achidzoka achienda kuJoburg achidzoka indasingazera kuti kuJoburg ukari kutamba nedzipa izvo aitoenda achinoita zvokuhura achidzoka aifamba nematraki waya achidzoka saka anga ari munhu wewo kuti inini andiri pasi pake zvezvokuti zvizhinji aitondiigira aiziya situation yekuba kwangu achingoti ndakuigirawo hembe onekere mwangu ndakuigirawo rai and stuff like that. Saka ndoyanga relationship yedu saka rimwe gore ndazvara mwana wangu ndazvara mwana wangu kudaro pandakatanga kutamba naye nevana tuna achangobva kuzvara anyways ndobva tete handadziye murume vati ndoda kukuitira baby shower uda kuitira baby shower shamwari yangu yayabva zvamurwadza manje nakuzviziva kuti zvamurwadza shamwari yangu yavo ndobva atoti ngatinyorendisi tinopa tete yezvinhu zvinodiwa papati saka pese pandaina ndinoona tete vavaya aitondiperekedza nyambisiro vada kuona kuti zviri kubudirira here kana zvisi kubudira godo chairo saka inini ndaitoti kana ndakuenda kuyakuya ndototi shamwari upegeza tiende kutauni tete vati uyai kutauni first day bataenda tete vemva vasikoti aingonyorai list mundipe bhatadzokera ndobva vatigadzirai date mogadzira makadzi mupe vanhu ndichakushedzei motora mari bataita saizvozvo saka shamwari yangu yakangoramba ichibvunza tete vazofona here ko madheti zvaakusvika tichaita sei you know she acted as if she is concerned nyambisirwa ari kutofarira kuti dai tete vakasazoburita mari apa makadzi taita sei madhisha vanhu saka tasarwa ne3 days kuti patiitwe tete vaya vasati vanofonera kuti vautore mari ndobva shamwari yangu yauya ndobva yasiko nditi ndipochi makadzi ako 4 chete ndingopawo vanhu veipamba patinogara ndobva ndamupa ndobva atora kadi makadhi ayaya ndobva aenda kuno mafotokopa sisimeli kumafotokopa akugowanda zvokuti akaenda kumaraini like kana muri kubudiriro handikune kune budiriro 1 budiriro 2 budiriro 3 aizivana nevanhu vakawanda anomwaya makadzi ayaya achimwaya mainvitation achiudza vanhu kuti muuye kupati kunenge kune bhendi muuye kupati kunenge kune bhendi nyambisiro vaida kundinyadzisa nevanhu iwe chikafu panyaya dzechikafu apa pamba pagozara inini chekupa vanhu handina shamwari yangu yavo ndobva fortunately tete vaive vakazongoti day before tikanzi pindai mutown ndobva handaenda kana katisawira tete vazofona vati uyai mutown mutore zvinhu ndobva taenda tese pabasa patete tete vaive vangu vaine mari dzavo handadziye murume wangu ndobva vapinda mushopu ndobva vatitengera zvese zvataida pamusoro pazvo bva vatipa futi mari isati takanyora amount chifukoti tachizotipa amount then tozonotenga tasvika kwedu kugeto ndobva vatitengera zvese zviri palist bva vandipa futi same amount yandakanyora shamwari yangu yandobva zvamurwadza ndobva angotizonidhiya bvakutanga kudaira foni zvikanzi mira ndinhingirini ndikusvika papamai manje chichichichi achinyepedzera kutaura pafoni ini ndasara manje nemasaga 3 tatataura nakauti ngatitete vakati ndikatenga zvinhu mwezi kwanza kuzvitakura here ndikati kune shamwari yangu hashamwari unobata saga kusaidi uku rimwe saga tobata pakati rimwe saga ndobata kutoenda hedu kuchajiofisi kunokwira chikombi tatenga zvinhu zvadzadzwa mumasaga shamwari yangu vaangotanga kudaira foni bva atorova pasi zvikanzi pane munhu andifonera ndikudzoka mai manje ino vandati tu ndoita sei ndikataka kuti ndimuremedze ndirambe ndakamira panapa kwa ndindapiwa keshi chirega ndingotora kebu ndite sei ndiende kumba ndobva ndangotora kebu paipai iye akati achingondisiya sisimeli bvaatonokwira kombi bvaatoti hutu kuenda kumba bva andisiya nemasaga ndakamira padho
apa atoenda inini ndiri kutogana kutora kepi ndatora kepi papa ndakunosvika kumaraini ndikutoona munhu akutofamba kumaraini akatomira nomwe wakadzi akutotaura nevamwe vakadzi zvimwe zvacho ndopandakatanga kuzvibata manje kuti shamwari inenge isiri shamwari chaichaiyo shamwari yandita sei yanditiza paroti hapano taita papati yedu tapedza hana kuuya sisimeli akabva ati ndakuenda kumapurazi kunochinjisa hembe neningirimi nemapotatoes ndobva ndangoti shamwari ndoba ndakatanga zvone ndakati izvi haisisiri shamwari zvimwe tagara pati yapera abva atitongatanga kungochinja attitude asi pakapera pati sisimeli ndopakatangira nyaya inorwadza apa ndandichitaura mapati ekupedzera pati ndienda kutaura mukadzi akabva ndakabva ndatanga kurohwa nemurume zvandasingamboita all the time murume achingoti padiki ndotorohwa padiki ndotorohwa dzimwe nguva hadzoke kumba chichichi saka ndakagara almost 6 months mumba mangu musisina rugare one day wo musikana aishandira shamwari yangu yawe akabva auya pamba pangu chikazi amai nhingi ndauyawo nepano ndadzingwa basa kumba kwandandigarawo kune shamwari yenyu yaive shamwari yenyu saka ndakuenda asi ndati handinaende ndisina kukuudzai zviri muhana mangu ndikati zvikanzi muri kuona kurohwa kwese kwamamuchitaura nemurume wenyu ndikati zvikanzi ndini ndaitumwa nasaura wenyu kuzozunza kamenokanuka vainako kanenge kamuswe so saka ndaiti kana vaindituma kuti enda unozunza asi unosvika uchiti ndikwewo kana soti ndikwewo kana mafuta kana chii uzopinda mumba obva adzunza kamenokamhuka here kana kuti kamuswe kemhuka or something imi munotosara muchirwa nemurume wenyu abva handiti mukada kuzvitarisisa pese pandaiuya ndichiti ndatumwa maisara muchirwa ndanyazozvifunga manje ndikati hengu mwana uyo anenge akutaura chokwadi akati chivhurai mudhiro renyu remubedroom repaodropu reya rinogara mapenzi munyatsotarisa kumberi pane kanhu kakapfekerwa ipapo kamuti ndini ndakakapfekera ndatumwa futi imomomo nasaura venyu ndikati koitsvaka kanoshandei akati aitsvaka ndo kakachidzinga murume ndosanga akuenda asachadzoke bhozi kari mumabhurugwa enyu but honai musikana uyu chakazoti azotaura chii aimbobvumirei kuti atumwe kuita mabasa ese eri mapa iyi musingamuzivi musina kukanganisirana naye akadikudzai from the word god zvandiri kutumwa kuti nditi waibuzotaura matomboroko ndopakandineka but angari mwana mudiki manje angari musikana webasa asi vanga vakamutora kumusha aine 13 years vakagara naye kubva aine 13 years achiita basa remumba bhozi anga asachaenda kuchikora ainzi akagumira grade 7 saka vakamutora ari very very young ende vaitomuabhusawo futi izvo zvandaitoonawo ndichiti ndikaenda ikoko ndaitonyadzonoti mwana uyu dai ari mwana wangu ndatora hangu but papasina zvekuita saka mwana uyu ndofunga ndakazongoona kuti anga asingakwanise kutaura panguva chebhozi bhosi vake anga asina kwekuenda futi sendenderawo saka ndoyandakatamboone shamwari iyoyi saka after abvisa chinhu chake icho chichi makazenge mucharohwa here aiwa kanhu kaikara mudhiroka kaive kakasangana nemabhurugwa angu saka kakapfekerwa pakona kudzinga murume mudhiro munogara mapepi vanoisa imomo kekurohwa ichi vaita kuuya wozozunza amene chinozungwa sechekuti vanhu varwe saka aingouya nacho oscoti ndatumwa chakachakati handiti obva achiburitsa obva azunza obva aenda saka musiwo ndowa munongorwa pazundwa ipapo guys mai muri kuibata nyaya yapa lesson number 1 kutaura namaini apa vari kutaura kuti munapota vanesha imi vaya vane mashamwari munopindidzana mabedroom napota muchicheka mabhurugwa enyu madrowa anogara mabhurugwa enyu kuti muri safe here munodaro muchingobinwa everyday mana makakandwawo chimwe chinhu imomo kana kuti muchingozunzikwa daily ani maona timbopota muchidongorera masherefu enyu kuti kana uchingoona gribet wanenge usingatrust gribet 1 anopinza kasikana mumba usipo handika kana kuti gribet 2 anopinza magirlfriends ake iwe kana uri kubasa kana kuti 3 mafriends ako anopinda bedroom pota muchivhura mabhidhiro muchitasatira mumba menyu because maona kuti imba yanga ichatoputsika nezvinhu dai asina kukonfesa musikana uyu paide pakatikanganisika namaitourawa nekurohwa ndizvozvo ende ndakatozvonoti patikazonetsana naye kana ndisingachanyanya kutauradzana naye after party when I realized kuti munhu aita sei
anditira godo papati tasanyanya kufambidzana ende kurova kwangu kwakwakuita sei kwakwakuita kushoma. Then after like a year or so ndopandakasangana nemwe musikana so achinditi asikana anenge anganetsa nawo nemukadzi yawo ndobvazoti asikana chimukadzi ane pamuromo. I still remember pamakaita pati yako iwewe akafamba kweso kwachikoka vanhu achiti muuye musaregedze kuuya isusu nepatusa achitudza kuti nda kumunyisa yoti yati izare nevanhu asina chekupa vanhu but tinoita mwari sisimelika akakoka vanhu vakauya munongonzwa vanhu aisakoka vanhu achinyeva kuti hanzi kune kuri kuya bhivhila peni saka vanhu vakabva vaya vakawanda vanhu vavatokobvisa $10 pageti vachipinda $10 pageti vachipinda. Saka mari iyaya manje ndakabva ndanoti vanhu vawandisa plus kuti mari yabuda ndopandakabva ndatora imwe mari kati aiwedzera ichi vanhu madrinks vakatomhanya pati mbva yatobuda zvakanaka. Iye ndibva zvamurwadza manje because ndakatozara ndine mari nezvipo zvakawanda nekuda kwake iye achingoti ndichanyara mari bvapidigura zvipo kukavadacha ndobva yaita mukurumbira zvekuti area ndogara kana kutarere nyaya iyoyo vachinzi vandoiziva because pakazara vanhu ende bhivhila bheni acho chibva yaziva zveshuwa because kwangu mazuva rudoka takazodzwa nemwe munhu kuti ko bhivhila bheni iripi because apakanyorwa mamwe makadzi anga anyorwa kuseri nepeni kuti bhivhila bheni ichange iripo. Saka ndine mumwe wadaiwirirana wachaigara naye panext door aingwetiwo zverumba wirirana andichataura zita rake webhivhila bheni. Saka vanga vasina show vaingoita kuti zvekutamba futi mumapati ndobva atavati kunoku kune hwawa uyai nevasikana chichinhu vakwangoya vasikana 4 nemakomana 2 but bva zvatonakidza anyways. Zvakabva zvazonyanya kumugwa zvokuti akanotsvaga mushonga wokuti mindirungu everyday kukavadatywa hanzi kuri yambutsa ndiyoyo imwe ndisati ndakata zvangu ndatosirira musikana uya webasa akazonditaurira akati zvoni plus pane madhays amaiuya kumba makuseni mungoziva zvemasahwira kanogoti murume aibuda kuendamasahwira wangu makuseni wangu ndikandingosvika mrai mumwe chete. Saka aibva anditi ndichingosvika zvonzi pane sadza rakasara mane ritori nenyama ririmo muomo kana uchida kusahwira dzisasadza anditi. Saka musikana yakazondudza akati sadza ramaidya vainingirina hanzi vaisira murume uya vaiti makuseni vachimuka vobva vakokora kuzasi kwavoko vokokora kutora zvinhu zvavanokokora izvi zvemakuseni vasati vageza hanzi vobva vaisa mumuriwo kana kuzora kana pachingwa saka makadya tsvina yavo imagine ismail. Saka hanzi aizviita izvozvo oisa muchikafu murume aigona kubva azoti handikuda sadza obva ati siye sadza iro richadyiwa nava kana vauya. Saka ndaisvika ndosikopiwa muriwo uya unenge wakaiswa zvakakokorwa zvakangooma mufunge ndo mashamwari waya. Takakubva ipapo ndatone mwana wangu aiitwa baby shower atone 15 years izvinezvi. Saka ndikakudzai kuti from that time till now ndishamwari dzangu vana vangu nemurume wangu. True shamwari shamwari hey vasikana vebasa saka vanenge vachiziva secret dzakawanda vanenge vachiona bado tataura zviite because basa kuchengetedza basa ndizvozvo chaizvo. Hey zvakaoma. Thank you my thank you my nekushanya you thank you very much hano jojo vediweka hai ndo unonzi uroya kutsinye kuroya chako mai mwana kukomora wangodalisa murume wako nokuti murume wako aramba chikafu oti kwainga kupuwe bhururu konengo nailitina ndinenge muri mafriends nekoshindi bhururu wangu zvawamukira kwa bhururu wamakuseni mukindotaura nyaka konzi muni zida rimo iwa mukawabva kumba usina kudya nditoshindi kuna bhururu makuseni ka zvandaitora kuti kune mafriends anomuka makuseni murume achingobuda iye anenge asina kana kugeza nepulling socks maoko kwa bhururu anoswera ariko zuva rose kumberi kukuchinhuwa ozodzoka kumba time kana baba akuda kudzoka kuti achinogeza manje achigadzira mba aswera kubuda kwa bhururu naye kutobudawo kwake mumba neweti inongosiwa kana iri 1 room inongosiwa iri mubhaketi pakona ipapapa yozoritogo kana baba wako uya vari kuvanhu vakadaro uyairoya nyaya dzekungodladla mudzimba dzavanhu idzi guys mazvionaka nyaya dzekungodladla idzi even kudzimba dzamabhururu mai mwana zvinhu zvinenge zvagadzigwa zvakaitigwa muridzi wazvo zvaanenge akaitigwa oramba chikafu ronzi mazinyama yatingarasi rikatingozopawo the next person anouya iwo obvoita the next person kupindapo unongondinya mai mwana unongondinya
andimazviona chai right zvakaoma paripo here vamwe vatida anzi ndondazwa kutya kana neni shangirosi dei akangoita keutsinyiwa makadhi zvazviri nani agumira ipapo utsinyiwa kuzoti kokombora tsvina yakachipa mumwe munhu asikana apapa muri mafriends rangatori godoka kokuzoti arohwe nemurume everyday kana arohwa unowanei ndosaka video choshinzwa varumeka manzi varoyi havasi ava veusiku chete varipo masikati vanofamba masikati machena ende vari pakati pedu varoyi vari pakati pedu indakambokudzai guys ndikati ina hapana anoridza intercom yangu apa chiti kwanzi mhoroi makadika ndotsvogome hapana guys hapana anoti anosvika pana pachiti kwanzi ndikutsvogoo ndakuona mai hapana kana kuti kudina hapana hakuna ndochokwadi munozati maimfundisi vangu chaive kuchechi vaimfundisi vangu vakatombotaura nyaya yekuti kwanzi segroup kunoitwa kuchechi kunoitwa mahome segroup sai kuti anopinda mudzimba chita chichi indakauza ngati please excuse me I am not comfortable but vanhu vemuno masikwanai but mune mafew mazimbabwens ari muchechi medu ndofunga about 4 or 5 but munongoza pane mazimbabwens makuwa anotobuda chete vanototana makuwa pachikwata chavo chipanoita makuwa ndikati ero avanotouya chete hapaida kutonyazotoda kutonoona vanotouya saka ndakabva ndangoti mama excuse me I'm not ready not now I'll tell you when the time vangoshaya kuti chi hanomaona vakatoshaya kuti chi ndarambirei handidi hangu handidi munhu haha nditori much more comfortable nevanhu vechirume like guys varume vakuti vanotouya togara panze totaura nyaya nokuti varume havanyei vanhu hanomaona havatauri nezvevanhu havatauri nezvakiriboni nokuti havamuzivi havatauri nezvaethel nokuti havamuzivi tichingutaura nyaya dzedu dzimwe dzevadhiri kuti saka mazano muri kupinda nedzivi kuri kufaya kupi kodhiri rakadai tikazodai ko tikadai apa tikadai hanomaona havana makona ndichotoita kutofumbonoka nana mukoma juru akauya papa mukoma juru akaiti kagara pashava akataura nyaya andika totoita nyaya dzedu dzikatoinda hanomaona nyaya dzemafriends abodo vesikana handidi hangu amafriends guys believe it or not munozati inini ndinogona kusora the whole day kana ndikasara ndiri munozati ndinogona kusora the whole day ndiri patv believe it or not ndogona kusara ndiri patv ndikokudzai paNetflix tumamovie tose tunyuwa nitadigwa tumasiri senge zvino pari chisirizi chinonzi kudigwa ichi chezvirobhoti zviri kungouraya vanhu ichi chanda ndiri kutofolowa mazuva nechi hanomaona ndinotokuswera the whole day kana ndikaona kuti ndakubhoyi kana ndoenda kuyoutube ndinoona maafrican movie hanomaona malatest ariko zvatopera handina nguva yekuti kwai kwai munhu kana kudii kana kuenda kumbokomo kana kudini I find it handizviona useless kuti shamwari yecho ndoidii because even ukaita problem nhasi yekuti waita kana financial problem hakuna shamwari inoita all out kuti ndikupe mari kuti shamwari mari iyi batsirikana havaiti vanenge vachitongo chemaona une hatina siva nazvo hanomwana saka unozonyazoona kuti shamwari ndoidii inonzi squid game iyoyo ndiyoyo squid game iyoyo hanomaona unoidii shamwari indakangona zvakafanana ini vane shamwari nevasina zvakangofanana mai mwana handida hangu zvishama zvemabhuru amen asi hatisi kurambidza noda kuita mabhuru itai henyu mafriends enyu but zivai pekuita mafriends enyu muchigumira zivai pekutaura zvinhu zvenyu muchigumira handi zivai pekutamba muchigumira manzwa munin'a wangu achitaura kuti kwanzi ndandozunzigwa kuti mumba ndichirogwa everyday sikasi ndikurowerwei pasina zvawaita nongochikindisiwa vai mwana chauri kukindidzirwa hapana saka nyaya dzemafriends idzi please unoita ufriend nemunhu anomuka usiku iwo auzvizivika iwe kuti munhu anomuka usiku anenge ane shavi rekuroya chako chaiko apa muri mabest friend achida kukuinrolawo kukurikuruta kuti muinde mose kunodla nyama dzavanhu makuva otokurikuutawo handi mazviona wouzongopesera kungomuka uchikana tungobata chingotsinga wakavata uchingotsenga ushoti ukutsengei chauri kutsenga hapana ukavata unenge uchingochema hanzi but varume chene makuwa varume vanoita makuwa ashiti kana muchitaura nyaya dzavanhu kana muchitaura nyaya dzavanhu makuwa anotoitika but kana muri business minded muchitaura nyaya dzemabusiness ka hakuna guwa rinobuda because varume vacho vangashita guwa rani nokuti hapana vanhu vanoziva ini vandoziva vanoziva ini memuchita guwa rani munhu achisenga shu ukushoti munhu anongotsenga utozwa nezvima mami muchisengei makavata iwe utozvizivi uri kutodlisiwa dzinyama dzaunenge usingazivi nami guys iko kurota uchisenga chiko kuna vanhu vanongotsenga kavata vanenge vachidlei naimi nyaya dzekutsenga idzi
saka video nezvadaida tichionesana izvozvo izvo vanimona garai kudzimba dzenyu guys garai kudzimba dzenyu musazvimbandidzira kunopinda mudzimba dzavanhu anditi anogatira KFC vanimona musazvimbandidzira kunopinda mudzimba dzevanhu mai mwana iwewe wega usina kutobvunza ndikudi andika ingogara wangozviisa mupfungwa dzako kuti no ininika handisitaipe kufamba mudzimba dzevanhu inangu zvevanhu maya vanimona ingogara wangozvidza munozoti ukangoendega kuenda dzimba dzevanhu naivavo imba wako you are safe ukangorega but every day ukangoona kuchinda kudzimba dzavo neivanopasira kutambira mba vako kurega kuenda kudzimba dzevanhu handitadza kuti kana muchitamba mhene kwamusangana kubasa tambai mugumire kuko ukangovatadza kuti imba wangu handini munhu chero neyo kumba kwako havauyi but ukaenda kudzimba dzavo nevanouyawo nokuti chinonzika ndinokaenda kunobva kamwe saka vane mafriends handizivi itai mafriends asi nyaya dzenyu chitambai muchiza pegumira chiudzanai muchiza kuti munogumira papi andika chionai munotamba muchigumira papi haikona kungoita gunda musaira rekungoteverera zvese handi vamwe vakaputsigwa dzimba nevarume chihure unongoita chihure unoshavira kuri chihure vatete vako vakanga vachihura vakakusira shavi racho unenge uchita chihure une murume bhururu ndi anenge akachengeta zisikireti rese mai mwana kutogara uchitovhunduka kuti zvino ndikati ndikangodai chakakangasa sei agoni kutomutsiura because akabata kazisikireti rako anokumwaira anokufumura anomaona anokufumura ko varume vakarumiwawo hapana here tangoita murume 19 ko varume vari mucomment tiudzewo kama makamborumiwawo nemabhururu enyu mukahligwa vakadzi yai mutiudze varume vakahligwa vakadzi hazvinyadzisi zviri kuitika kunze kuvakomana vana bhudhi vangu zviri kuitika kunze kwazvitombovhundutsikana kana muripo makabhodhigwa vakadzi nemabhururu tifonereiwo mutotudzwa zvakafambawo sei tizive zviri kuita abiya yedu fonai mutaurire kune varume vakadzi vakavatigwa nemabest friends avo fonai right kana vana bhudhi vasipo tongoti panhasi tapedza anditi toya neWednesday nezvinyuwani anditika toya nemusi wechitatu nenyaya yenyuwani anditika ndakuudza kuti tikafamba zvakanaka prince mawo woman tetinaye pano pane nyaya iri kupisa kuserukwa saka vamudrega vauya nayo amen regai chaona paWednesday apa handitika saka guys morera zvakanaka handitika tobatana futi nechitatu vese vari kuda mafuta musasarire kunaka asikana tengai mafuta enyu mugare nawo type netype uri kuda organic inogadzira skin inongo brighten up organic brightening kwete lightening brightening inongo kubrighta chete kumeso tinawo if you want to light handitika kumeso zvodependa newe uchiuda kulighta kusvika pashedhi ipi handiti kana wada 1 to 2 3 to 4 5 to 6 ndanawo ndokuitira aunoda handitika come and what and tionesane mukadzi kugadzira ganda kawoza viva 2021 guys ngatipindei nenyasha takanaka handika from me to you guys zvanzi mafuta ndizvo manje thank you all my dads thank you vese vari kutenga mafuta zvikuru sei team SA muri kuteerera team SA team UK America Australia nda problem because vari kumahash kune mahash weather conditions kwavo uko kunotonhora saka mafuta bholate kunotonhora vari kuAfrica iwa muri kuteerera my instructions rambai makadaro muri kuteerera my instructions ndikakuudza kuti zora mafuta usiku sazore masikati that's what they are doing and so far makanda avo wose mai mwana ari kuita flawless mai mwana kuita flawless mkamwe achinda kuita jealous mamwe achinda kuita jealous chaidzo andiselina vari kuuya manje after musi webirthday ravo vari kudzoka back after birthday ravo andimaona vari kudzoka manje kuita flawless saka aiwa rambai makadaro team SA teerera instructions kana uri kunopisa teerera instruction handi kwete kuoda kuita zvako zvemusoro wako ini ndichikuudza kuti shandisa mafuta yaso ukangotidza zvandokuudza you never go wrong paunozoti gaba rechi3 musajahe zvenyu musada kurush don't rush the process take your time hakuna munhu anotsvuka overnight hakuna munhu anotsvuka kusvika paunoda negaba 1 take your time pamuchazoti mari akujaira paene muri kuscraba zveshuwa because munonyatsoona kuti makanda enyu ari kuita sei ndikunyatsoona zvishosho ya exfoliating animaona paunoti gaba rechi3 muchazodzoka makunyatso website iri vari havasati vapedza but manje I hope probably this week vanenge vapedza so guys from me to you marabwantika God bless you I love you so much take care